Okay, Smelly. Thank you so much for information. And then you can go back and put a minute. I get a flyer at Mungo send it out. I need to discuss it with my husband. Then we'll come back to you with our choose. We need this one. It can mean a flyer and not a direct unobatsirwa netransport here unobatsirwa nechii unobatsirwa nechii uye mumvunzo wangu wanga uri wekuti toti let's say kana kuti munhu ashekera ari kuzimbabwe inini ndiri kuno kusouth africa ndinogona here kubatsirwa nevanhu vezororo kuzimbabwe ikokoko ndio mumvunzo wangu wananga ndichida kubvunza but thank you so much neinformation yamatila so far. Hi guys, tadzoka ndika chapedza kuverenga nhau tadzoka. Video asi munofanira kupota mushanda uneni guys. Dzimwe nhau dzinozondinetsa kunotsvaga mustriti guys, dzimwe mungaonawo munofanira kupota muchindikandira because dzimwe handizogoni kunoona. Senge for instance kwanenge ndakabloka vanhu kuya handichagoni kunoona nhau. Unoona? Saka mukasangana nenhau zvikuru sei zvomunyika muka please tipei muine nhau kuseri kuti wedzere palist yenhau kuti nhau dzedu dzite at least kana 20 minutes so andichika right muri say guys, how are you guys? I hope you are okay. Live it was requested by somebody else. Nanchida kutanga ndaunza mukadzi ane nyaya yake but ndamisira message, I don't know why haisi kupinda. I hope achatibata tichiri palive ya deliver one. Saka chiti kumarengo kunetwork amene rikaitoni afonitoni andika saka pane yes edmogo teka pane munhu akakumbira this life anditimaona kwaiti china tichauya nadzo alright uya nadzo adalo gonyeti muri sei tange tichida kunzwa nhau dzaja kuti aitwa sei pa stage ana handiziye ndangona chimisiwa haikona kuti time yanga yapera here. I think time yanga yapera vanonga kumisa pa stage. I don't know. I mean, tichatozongomirirawo panhau dzinotevera kuti tigozonzwa chichaitika. Anomaona. Tiri right adalo kuyeti muri say guys, tati timbotaura nyaya yeChiredzwa. Iyi live yakumbirwa na somebody else anditi. So haina basa kuti tiri 200 kana tiri 3 kana tiri chii. Handika chii chinonzi Chiredzwa. Anditika ende zvakare Chiredzwa ichi chinopiwa ani chaiko chaiko. Chiredzwa chinopiwa ani for instance, let's say kuti just 7 Besa number. Number yekuti vanozofona ichi. Number ndaisanzi mbuya mai or babaka can get mo bechedzo. Andinyasoziva nezvazvo but you want to understand because nyaya dzeChiredzwa idzi. Andika nyaya dzeChiredzwa idzi dziri complicated guys. Kune vamwe vanhu vakudhimanda Chiredzwa handizivi kuti ndizvo here vasingafanira kunge vachipiwa zviredzwa izvi. From nyaya yanga ndichiudzwa nemusikana uyu you can see kuti vanhu vakudhimanda zviredzwa amen ndambodzwawo nemi ndaimbovhara panoisi ndiri kwakudza radio tiri kupinda muno ameno kuti ndizvo here like okay avari kufona utora hello Simeli muripo ndiri right muri sei mushanda tega ndivanangoti khani vanangofona nekukasikira alright vasati pacongested ndoda kutaura nyaya yeChiredzwa iyi semazira ndinoita nyaya yeChiredzwa imombe inobviswa nemwana akarerwa mumusha musiri mababa vake mombe iyi hakusi kuripa matorerwa azvinoitwa nevakawanda kuti Chiredzwa kuenda kundotenda kuti makaita henyu makandirera kumusha kusiri kwedu. When we say kumusha kusiri kwedu because pane confusion inouya pakuti let's say inini handiti ndaita mwana wangu ndamitisiwa handina kuroorwa handina kutomboenda kumurume
then inini ndotozvigarira nemwana wangu kutogara naye inini pasina kuti atombogara kwambuya vake kana kuti kwani ndindatogara naye. Saka pachivanhu all the same anenge achitarisirwa kunzi anongobvisa still mombe yechiredzwa iyoyo because anenge achinzi warerwa mumusha musiri mako. In as much as ndirini ndamurera mai vake asi mumusha maarerwa ndeme maparents angu chero ndichiloja kwandikuloja pandinenge nchinzi handina kuenda kumusha kwemwana uyu. Mwana uyu haana kubuda mumusha. Mirai makadaro koda. Mirai makadaro. Muri kuona ndosaka ndabvunza because nyaya yemombe yechiredzwa ine confusion. Andi mukona ndikomesi chira mombe kuti kwanzi inopiwa mbuya kana sekuru vanenge vakarera muzukuru. Amukuona kola vari kuti inini chero ndiri mai ndakarera mwana wangu ndiri single lady ndiri one. Mwana wangu kana akura ava kunitenda nemombe nokuti kwandakamura inini chimurera inini handisi rudzi rwake ndiri mai. Baba vake ndovanga kuzobvisa mombe yechiredzwa vachitenda nezvokutenda kuti saka ndopane confusion baba vachida kunyatsodzwisisa. Enderai mberi kolai. Havape inini mai vake ba. Havape inini. Vanopanda. Remember mwana waye kana azororwa ndichazopiwo yangu inini mombe yeumai. Havape inini vanopa kumba kwedu. Anyone kumba kwedu mai vangu baba vangu kana inini ndichirerwa kwana sekuru kana kwana mbuya. Whoever kwandakarerwa inini kunenge uchinzi ndokumba kwedu. Ndokunoenda that inonzi chi thank you. It's a thank you. Yekuti ndakarerwa family kusiri kwangu. So inene I'm talking from experience. Ndakatoitawo wangu mwana. Akatovisa mombe iyoyo. Inene mwana wangu ka ndakamuchengeta ndeka. Actually ndakatomuchengeta kumba kwandakanga ndakatororwa inini. Ndakamuchengeta but pane time yandakabvenge ndisina kurorwa ndinaye mwana wangu ari mudiki. Ndichitogara kwandaigara but taimboenda kuvhizita kubva kwemaparents tichienda kana kuti kuholiday achimbosara a few days ariko and all that kana kuti a few weeks ariko saka aitozikanwa kunzi muzukuru wepambapa. You understand? Saka call all right, help me understand here. You were married before and makambotaura kuita mwana wenyu muri single, right? And you got married to another and you got married to a different man, right? But mwana wenyu ambopota achinda kumba kwenyu kwambuya. Saka mwana akabvisa zviredzwa zvitatu here. Akabvisa one chete chamai vangu. Chakaenda kunani? Kuna mai vangu inini kumba kwedu kwataigara because inini ndakakura na kumurume kwakarerwa uku murume wenyu stepfather wake kwakarerwa uku. Vanga singadiseve piwo here mombe yacho kuchamirira when she gets married. Kunomirira paanororwa ikoko. Okay, mirai. Kana arorwa pfuma yake ndio inodyiwa nababa va stepfather. Aiwa avaidye. What is supposed to happen pachivanhu chaipo chaipo kana arorwa nditi pfuma yababa yaichatobviswa yotobvisirwa kuda baba vake chaivo. Ivo as a person ane musoro vanofanira kuzotora part of that money voti thank you wakachengeta mwana wangu. Okay. But kana vakaregedza hazvina basa. Kana vakaregedza hazvina chipomerwa. Mwana ushu akarerwa mufamily hazvina chipomerwa. Because chinenge chakazokosha pamwana uyu ndechekuti anenge achirangarira baba vakamuchengeta chete. Hakuna kana chivanhu chinozonzi ye ataita kana ngoza chiresei because baba vakamuchengeta havana kupuwa mari yepfuma. Mari yepfuma haizi yavo. Imari yababa vakabara. Asi baba vakabara kana vaine brain ndo vanofanira kutora part of that vodzoserawo kune munhu akakurira mwana kuti thank you shamwari ngona mwana wedu aita sei arorwa. Saka iyi marishi kana vari vanhu vasina asi inenge yatotambirwa mudzinza rekwake kuti arorwa. Okay. Stepfather havasi dzinza rake. All right. No, tiri kunzwa pedzisai nichipira pamwe mukana. Pedzisai pamwe mukana. Saka ndiyo chiredzwa ichocho. Chiredzwa is just a thank you. Okay. Haisi mari, haisi mombe kuti inofanira kumbokaririrwa kunzi
Ndipe although vanhu nenyaya dzekukara nekudindini vanhu vaakutoti ngaatoibvise chete. No, kana asati ane zvikwanisiro haangangoibvise, because it's a thank you. Kungotenda chete kuti ndakarerwa inonsereminichi maisha handiti ndakarerwa kwamaisha ndokwandakuita sekwandiri kutaura thank you vanhu vekwamaisha ndakarerwa kumusha kwenyu. Although ini ndange ndine kwedu ndo Chiredzwa ichocho. Kana wakarerwa nambuya nevanenge vakatorerwa nanambuya vavo, kana wakarerwawo kwambuya mbuya vavo ndo vaunonoti thank you. Okay, no thank you. Chero kana ndo vaunoti thank you. Whoever anga are in charge of your mother and you. Okay. Ndokunobviswa Chiredzwa ndo manzira angu iyoyo ndangoti ndingoisawo contribution nekuti ndakafambawo mazviri. All right. Thank you very much Kola Rigaiti Mbonzwa vamwe. Right, thank you. Hanzi nakola mombe imombe yekutenda inobviswa kwa kunenge kwakarerwa mwana, be it ndini mai, be it ndivana neamheno stepfather sekuru kana kuti chii, mombe ndeyekutenda. Mombe iyi inenge inonzi ine zvibinge zvinokuvadza vanhu here kana zvisina kubviswa. Ameno nyaya the stories behind this mombe yechiredzwa or something. Animona, right? Uyaitinzwa pfungwa dzenyu kune vakamboita zvechiredzwa izvi. Vakambosangana nazvo zveikuti mombe dzechiredzwa kana kuti muri mukati memakakatanwa enyaya dzezviredzwa. Please call in and share your stories. Andika mamwe vadzidze. Because tine vanhu vakonda norigwana nambuya. Andika. Saka pindaiwo mukati mufone tinzwe kuti kusaidi kwenyu what really happened nenyaya dzechiredzwa ende zvinosolveka sei. Because it's like zvinhu izvi zvine kaushona kazvinako mukati and like kana usina kurira muzvishona chona usingazvizivi zvinotonetsa. But unogona kuzviginowa futi wozozvozokunetsa futi kumberuko. I don't know, kuda kungoonesana because inenge nitonzi ine zvibinge mombe iyoyi. Amen. Chiredzwa icho chichi. Amen. Right, fonaiwo tinzwe vakaregwana nambuya, vakaregwana natete, vanotisiyenyu vakapiwa here mombe yechiredzwa iyi kana kuti chakaindepi. Hanimona chakaenda kupi? Ko kana ikasabviswa mombe iyi chii chinoitika? What happens kana mombe isina kubviswa? Chii chinoitika? Hanzi mombe ino ikasabviswa mwana anogona kusanorogwa akagara zvakanaka, mwana anogona kusonodini. Animaona. So ameno ndizvo here. Ameno. Hello Kola. Hello. Yes, muri sei? Muri right here. Ndaita kutaurawo panyaya yechiredzwa ini kwedu kumasvingo ndonzwa zvichinzi hanzi chiredzwa chinopiwa like lese mwana anenge akachengetwa ari mwana womwanasikana hanti akachengetwa kwana mbuya hanzi chinotorwa nasekuru muridzi wemusha ndozvandakanzwawo sekudaro. Vochisepi because mwana kuti kwai dzinodyiwa pamushapa inobva kuraiwa mombe iyoyo yoitwa usavi. Saka vakaitora mombe iyo vanoisa kupi? Saka ini zvinondinetsa kuti right toti inenge ichipiwa sekuru muridzi wemusha handisi. Ko kana paya panozonzwawo kana kuti lese kana mbuya vafa unonzwawo kana kune dzimwe nyaya dzakuti ichimbonzwa kunzi zviri kunzi zvinhu zvenyu hazvisi kufamba zvakanaka nokuti mbuya vakakurerai kana kuti wakarerwa nambuya saka vari kuda zvinhu zvavo. Apa unenge wabviswa mombe yechiredzwa saka uchiminzi unofanira kubvisa katu kuti yasekuru neyambuya. Saka handizivi ndosaka kutsvaga information because me I don't know. Ndakukumbira nomwe munhu tokumbira muite live ngikiri muite live iyi yenyaya iyi. So handiyatsoziva unatodzidzawo kuti zvinombofamba sei nyaya idzi plus kwai tinomukirwa nanambuya gaizika inangu handizivi. Zvinhu zvokunzi kwai tomukirwa nanambuya nasekuru uya vachida kudii guys zvinhu izvi guys. It's too complicated man. It's too complicated. Why does it have to be so complicated? Shona like mbuya vangu vafa kundimukira pakuti chii just because hakuna mombe yaendeswa. Come on, like really guys. Amen. Or guys tinzwe taura ko tinzwe kana une zvimwe dota tinzwe. Ndichateerawo macommon section ndaida kubvunza futi kuti lesei unenge une mwana ndiwe amai une mwana akarirwa nambuya hazviiti futi here kuti umubvisire chiredzwa chacho iwewe vachiri vapenyu. Iwo obvisa otenga mombe yako. Iwo otenga mombe yako kunoripa wakaregwa. Aiwa ndikureva kuti lese unenge une mwana like mwana wako womufana womubhadhara handizvonzi akarerwa ndiye anofana kubhadhara. Ameno kana achapindawo kana achikwanisa kundipindura ipapo kuti zvinoita here.
Amen. All right. Thank you very much. Lekatinzwe vamutwani tichi. All right. Hello, caller. Hello, SIS MELLY. Yes, could you say? Yeah, masperabo. Yeah, ningirikini nyaya yechiredzwa kai inini ndobva kubhindura kuma central. Saka mazivira andinoita nyaya yemombe yechiredzwa iyi isusu kwedu it's like vanoti mombe iyi inotengwa handiti. Kuti mwanasikana anenge achengetwa pamusha apo. Kureva kuti haasiwe pamusha ipapo rudzi rwake harisirwe ipapo. Saka vanoti unotenga mombe handiti. Mombe yeye watenga woisa mumusha it's like unoisvitsa kuna sekuru handiti kuti sekuru mombe yangu yechiredzwa iyi. Asi mombe iyi haina kwainoendeswa kana kuti kuchengetwa inotobva yaurayiwa. Vodedza hama dzambuya dzinofanira kunge dziripo because ambuya ndo vanenge vachikubikira futi kakuchichengetwa ipapo. Saka vanobva vadedza hama dzambuya sekuru wavo vanenge varipo obviously nehama dzinenge dzingoripo. Mombe yotoita sei yotodyiwa nyama ipapo yotovharana zvakadaro. Ndo maziviro atinoita kwedu saka hamino vamwe kuti vanozoziva maziviro anosiyana siyana. All right. Thank you very much, caller. Guys, mombe iyi inozowana kuibvisa. Kune vanototi hanzi mombe iri kuvaunzira munyama mukati mupenyu hwavo because mombe iyi haina kubviswa. Saka iri kutoita konzeresa zvinhu zvakawanda wanda mukati mupenyu hwavo. Guys, like I don't know. Imi munozvionawo sei guys nyaya dzemombe inofanira kuti ibviswe kana kasabviswa inokonzera munyama. Saka vanenge vambochengetera chii kana vasingadi vachizoda kumuti kana hello. Yes, SIS MELLY Magari. Mushe muri sei? Ndiri right. Hello. Takateerera. Ndakateera live yenyu. Ndakatobvisa chiredzwa chocho. Mwakatobvisa? Ndakakura muchakwana seku ndakatobvisawo chiredzwa chocho. Iri mombe yoyo? Ndakatenga mombe nembudzi. Zvadhimandi wekati wakabvisa wega? Ndakabvisa ndega because ndakakura muchakwana seku saka ambuya yangu nditi bvisai mombe chiredzwa chiri mupenyu munogona kuzonetsikana kana ndafa. Saka mimi ndise kuti vanhu vakafa vanhu vari vapenyu ndozati ndikafa ndichazodzoka chida mombe yoyo. Kutaura because dai zvisingadaro asina kudaro. Okay. Saka mabvisa mombe nembudzi nini what happened? Zvakadyiwa yakakuti zvakachengetwa. Zvakazourayiwa ipapo bvashiyana vekumusha kwana ambuya nekumusha kwana sekuru. Same time. Ipapo. Okay. Wow, that's interesting. Thank you very much, caller. Thank you. Hanzi nakola at least hapana kuti waondlira apa. Hanzi zvakabva zvaurawa semutemo vanhu vakatodla nyama yoyo yemombe ivo vakatoidlawo kola nyama yoyo. Right. Varume vari kondopita nhasi rega itimbonzwa. Hello. Hello. Hello, sister, Murisei. Mushe Murisei. Upon a long time. Mushe a long time wena marova muripiko mazuva. Dziripo ndakodzimana. Dziripo. Animbokoni, all right. Right. Ndauti ningoti tsetsenore channel to vanhu vanyasonzwisisa from our previous scholars nevari kufona kuti vanzwisise something. And I think ndo panoita confusion pakuti mombe yakaurayiwa kana kuti mbudzi yakaurayiwa nekuti yakateurwa. There's a difference there. Kuurayiwa chiri chinongoitwa vanhu vopiwa vodya, asi kuteurwa pane zvinenge zvatoitwa, zvinenge zvatobhirwa kuti tiri kutenda nezvaunzwa nemwana uyu ari kutenda kuti akachengetwa. Tinoti isusu pakateurwa. Mapanzwisisa? Right. Pana amai vambotaura kuti koina amai ndakatenga mombe ndakapa mwana akanobvisa. Ndo kwatinoti isusu kana tataura kwatinoti amai vanenge vaganhira. Nokuti chinhu chinofanira kunzwisisa vanhu ndechekuti amai vakuchengeta iye hama yako vari vapenyu, ndokwazvinobva ikoko. Kana amai vasisipo, amai vanokumukira mangwana, ndokwazvinobva ikoko. Amai hama yako vari vapenyu, pfuma yaamai haifanira kunge ichidyiwa nevana. Hold on, brother. Hold on. This is getting interesting. Mirai makadaro.
guys manzo kutogwa na hanzvadzi hanzi mai vanokumukira mangwana kana vakafa ani muri kunzwa kana musina kubva bhadharwa Chiredzwa izvi vanokumukira mangwana mai vako iwe mai vako vakunya kupa zamu vanogona kukumukira futi kuya kuzokuuraya toda kuzotapedza toda kupinda ipapo vakambomukirwa namai vavo muye muti udzoti makamukirwa namai makaone vakauya here makavaona makaitwa sei indirembera dzadzi aiwa pandiri kuti amai vanokumukira handiti hatisi kuti amai vako ivo ndo vanomuka yobva kuti nyakananga nevo nokuti remember zvinonzi amai vako hama yako amai havasi hama yako kashaya. You've heard that statement before. So what it means is what starts to happen amai vanoshaya havasisina power yekurwira so mudzime kwaamai haisisina simba yekuti kurwire muri kuzwisisa nokuti wakadya pfuma yaamai apa ndikutaurira vanhu vese kuti vanomhanya vachizonochengeta vana vasingatarisi zvinhu izvi nokuti inyaya dzakazara kuno kudiaspora asi izvozvo zvamunenge muchitoita vana vachidya pfuma yaamai itori mhosva yekutoti kumberuko kunodiwa mombe yechiredzwa mombe yechiredzwa ndeyekutenda handi mazvizwa iri very very critical mombe iyoyo iri very critical nokuti inofanira kuti itoitwa nokuti wachengetwa mumusha musiri mako right tochienda futi back kune ava vataura kuti panobviswa mari baba stepfather vepuwa mari vanzvadzi ndida kutaura ichokwadi wakachengeta mwana asiri wako hauna chaunowana papfuma yemwana iyeye muchirungu tinoti waita haisi investment in business katakatarisa nokuti haasi wako mwana uyu baba vemwana vanouya vakatora pfuma vanouya kugara pasi vopomzwa pfuma yavo voisa mari yavo muhomwe voenda hakuna chinowana mwana iyeye kana unga uri baba wakachengeta mwana iyeye asiri wako hakuna chaunowana kugana baba vacho vakafa kutongonyaro kana vakafa handikuna nabamdiki kuna nabamburu kugana tisingavazivi baba vemwana toti handivazivi right chinzwai vanzva kana uri murume ari kunoroora usingazi wakanoroora kumusha komudzimai hami kwaamai pachivanhu chaipo hauna kuroora pfuma chinonzi rusambo pfuma inodyiwa nababa vemunhu ndo vanosaina kuti munhu aroorwa pachivanhu chedu ndo paunozwa muchinzi aiwa wakaroora kupiwewo ndobvunzo paunobuda ipapo unotodzokorera kuti kuroora nokuti hauna kuroora ndo paunofanira kunotsvaga dzinde iroro tingade kuda chirungu vanhu vakaramba vakaita sei asi ndicho chokwadi at the end of the day haubvise pfuma kumusha kwaambuya kunongo chirore chika ndo paunorohwa mari kaipapo rusambo imari inotopiwa baba imari yababa kune mari yaamai pakuroora kuita mari yababa baba ndo kunonzi muridzi wemwana ndiye anodya mari iyoyo so zvinhu zvatofanira kuitira sei tichizvinzwisisa makati makaurayiwa vanhu havazonyatsodzwisisa kuti saka inongoiswa yourayiwa nodyiwa inoteurwa which means pane zvinototaurwa ipapo kunzi mwana adzoka takamuchengeta munomu ari kutenda saka mirai hanzvadzi saka in other words mirai in other words muri kuti vana mai vese masingle ladies ava vakatsamwira vana baba vaya vasimo mukati mepenyu yemwana those who absconded who ran away from maresponsibilities avo handika vana namai vari kuchengeta vana vavo vega so hanti muri kuteerera madzimai teererai mupateerere sepoinde tagwa hanzvadzi ndovati mugozoitaura pfungwa dzenyimi muri kunzwa kuti hanzvadzi ati kudii hanzi stepfather havakwanisi kurooresa mwana uyu chero baba vanga vakatiza uchizva zvokuti munobheja kuti mwe handifi ndakamutaridza vana kana mwana akuroorwa muchatovatsvaga vaboora ngoma ivavo vouya kuzokolekta bhegi voinda futi naro handi muri kupahwisa guys mapahwisi saka pape kuti hanzi handifi ndakamutaridza mwana chero zvikadii handidi chekuti handina chekuti nemwana wangu kana akuda kurogwa tichatovatsvaga vouya kuzongotora bhegi
wodzisapia futi mupabate ipapo enderai mberi kole kana uchiti haudi kuti baba vaone mwana for good kosei uchitadza kumuchinja mutupo wopa mutupo wokumusha kwako umwe anenge achishandisa mutupo wokwamai mai we munoziva kuti vanhu vari kuzviita vachiita sei handiti nokuti there is a lot of emotions involved in some of these things asi chokwadi ndechekuti if you are a clever man muri kuzwa usiri a weak man unoziva kwokunoisa mari yako kana uchinoroora haunoroora kwaambuya nokuti zvinonesa mangwanaka komurora mukwashana kuenda kunorora kwakupi nokuti mwana karegwa neni handika ndiri single mother handiti ini mukwashana kuzoziripo kuna baba mwana ini sinatonza mwana baba wake vana vakawanda apa havatoziva na baba wako kuti vari kukoza namai havasi kuda kuvaudza kuti baba wako sister in a very good setup kana wagona kugadzira setup yakanaka you notice kuti unovadedza baba vai mwana eroorwa votambidzwa mari yavo handitika ivo vazva kuti nohanda kurera mwana uyu vopedza voti aiwa amai tazviona taombera iyi mari imbotambidzwa hangadzi ini muri kuti baba vanenge vakambotiza mwana achizvagwa vakainda vozouya 24 years later vogokupa bhegi vakambotiza iri mwana kuziva votora bhegi voti hako wakaita hako kachengeta mwana bhegi rako nangu yakuzorotora bhegi kazoenda nemari inzwai kuti kuti chii nauti pabatisise kana makaitirana ujere nyenje ndo panoitwa shayisano but kune vanhu vishayo kuti vari havana kuitirana ujere nyenje vanhu vokuti vakasiyana on a level playing ground handitika you find kuti common sense prevails asi kana makaisana zvokusotesana uyo achatorevhaisa mumwe but ndeyangu handikupe ende hakuna chinondiwana kazhinji hanzvadzi chazvinoita ndechekudai so vana mastepmother akawanda vana masingle mothers akawanda kana panorambana vanhu havatorambani zvakanaka kazhinji vanotorambana zvokutopandoita hondo dzinotoitika ipapo hamona ndosaka vana machizoramba kuti ini wangu mwana haamuoni because ndakatambura ndega kubva iri mimba kusvikira ndizvadzi azvare kusvika aende kuchikoro ichita maricho kusvikira akure ndozomutsvaga ipapo kuti chiuya uyawo totora bhegi guys ngachiuya hacho chindione chiredzwa chachona ngachiuya hadzo chiro It's why SIS MELLY ipapo ndiri kupanzwisisa but remember kurooraka todauzama kuti the best thing for the child not to fight the wars of the mother you want to do the best thing for your child so if you want to do the best thing for your child ita zvinhu zvakarurama zvakanaka zvisinganetsi mwana uyu mangwana nokuti unenge usisipo pamwe washaya pamwe waita sei mwana uyu ndiye akufesa mauozi wayi nemhuri yake saka it means iwewe saamaika watoitira mwana uyu utsinye murupanzwisisa you want the best for your child so do the best for your child it doesn't matter choro baba vari rombe hatibezve muri kudiaspora ifaiti choro baba vari mujeri vachinzi bhinya vanobvumbirwa kuona mwana wavo under supervision asi vachimuona chete that is the best thing for the child mupanzwisisa hakuna mutemo kuti mwana haakaona baba wake sifukutu hakuna even baba vari goro vari mbavha vari metara totonzi aiwa tsvagai vanhu vachasupervisa asi baba ava vakada kuona mwana wavo vanoona mwana wavo vari under supervision choro amai vakanzi vanopenga kana baba vanonzi vanopenga still hazvichinje ndaamai vako hazvichinje ndi baba vako is never gonna change the most unfortunate thing sister panyaya idzi you will notice kuti zvinoaffecta the most of the time munhu anonyanyoona moto straight is the girl child because kana ari murume ada kuroora murume anogona kuroora pasina baba wake pasina amai vake but mwana asikana manje ndiye ane pressure is serious hatimazvaona manje nokuti mukomana ndibaba yomusha asi mwana musikana manje ndiye ari kubva from the her family to the other family muri kuona zviri kuitika manje so whichever the way you look at it you find kuti the girl child is the most affected panyaya dzakadai so patsoro dzakadai so you are forced kutsvaga vanhu kana wakuroorwa but then mwana mukomana is not forced kutsvaga vanhu kana akuroora muri kupanzwisisa and that's a reality kuna namai vari kunze uko you do the best for your child not the best for you. I've never ever seen SIS MELLY amai vanonzi vakaita millionaire after kurodza mwana
muri panzwisisa. Saka hadzisi mari dzinoshamisira idzo kuti unobva batsirwira steri. Ingoita what's the best for the child and you walk away. Mwari wako ndiye anoziva kuti wakaita basa rakanaka kune mwana wako. Wopuwa mombe yako, mombe yechiredzwa yoenda ponotedwa zvapera. Saka in other words, in an umbrella nutshell, guys, zviri kunzi vana mai vaya vari bhita mucomment section nana baba, there's no need yenyu kuti muve bhita muchiti kwa yeye hafa kaona mwana wangu because muchazongonovatsvaga pakupera kwegemu rachona. Saka bheta mungori genyu ana baba vagara vakatongoziva chi vana vavo nokuti muchazongoenda pakupedzera kwegemu muchingonovatsvaga chite kuti chiuya yakuda kurokwa. Kangani SIS MELLY muchinzwa kana kumamisha wokunzi uya akazotsvaga kumusha kwavo kuti ndikupi after 50 years, after 30 years. Asi asina kumborerwa mumusha imomo. Anenge achizviitirei kune yeye. Anopengera. Nokuti it's very important kuti uzive kuti unobva kupi semunhu. Haikona kuti unongodisappear like that. So haufaniri kuitira vana utsinye. Just do the best. Mwana iye pachake anoziva kuti apa baba havana kundichengeta. Asi ndokuna baba wangu, ndiwo baba wangu ivavo. Asi havana havo kundichengeta. Asi varapa. Wokumusha kwavo ndouko. Let the child make a decision, not to make a decision for the child. Mapangusisa. Muzvirai vana tsitsi. Musaite utsinye. Hanzi vana mai siyai kupinza vana pahondo dzenyu. Munoziva kuti SIS MELLY zvitasai this way. Munoziva kuti amai vakanzi vashaya. Nokuti pabatisisi panyaya saka mombe ichiredzwa ichizodzoka iyo. Mai vakanzi vashaya. Midziyo yamai inoenda kupi? Inoenda kuvana here kana kuti kumusha kwaamai? Kumusha kwaamai. Saka kana muchiti imi mombe haibviswe, vana vanodi kutora midziyo yamai. Vanoregererei? Right. Muri ipapo, chinonzi mudziyo yamai. It's including the property yamai, even imba yamai. Mudziyo wamai. Unodyiwa nehanzvadzi dzavo nevana vehanzvadzi dzavo. Muri kwanzwisisa? Haidyiwe nevana. Wakatodya mari iwewe uri mwana iwewe. Uzodana kuti wasangana nasekuru kana kuti ana sekuru vakaitawo sei. Hama dzaamai dzinoda kuti aiwa vasekuru, aiwa gara henyu, aiwa idyai henyu muripo, tichiripo isu tidyai zvinhu. But hautori na-right iyoyo pachivanhu chedu. Kuchirungu yes une-right, asi kuchivanhu hauna. Ndo mari dzinokunetsai futi, dzokutapudzai futi idzodzo. Nokuti pfuma iyoyo haisi pfuma yenyu, ipfuma yekumusha kwaamai. Muri kudya pfuma isiri yenyu. Kana ari mapureti. Muri kuzvinzwa here guys, hanzi including dzimba ndedzamai, including dzimota. Chinonzi mudziyo wamai chii? Chinonzi mudziyo wamai chii? Inzwai kamhofu inzwai. Ngatise so pana papa game ready doda uchinjwa. Ndokumbira kuti mudone mu request kuedwa because pana vanhu vari kuti tokumbirawo number dzenyu ndoda kuti mutibatsire, want to talk to you for advice. Ndofunga kuti 3. Can you please drop most of the request so that even vanofona vobvunza imi muchidaira shona icho vada kubvunza iyoyo concerning nyaya dzechiredzwa idzi. Musendai request nekuedje. Alright, sure. Regaitiwa ed kune vanoda kubvunza so that you can ask questions varipo. Ndaona vamwe vachida kubvunza mu comment section. Hello. SIS MELLY muri sei? Ndiri aita nzvadzi muri sei? Ndofara ndanichida kuti pane mombe true dzisingarewi. Mombe yechiredzwa hairewi nemombe yeumai hairewi. Mombe true dzinozvireva dzega. Saka iwewe kana uri semunhu uchaziva kuti inini ndakarerwa ndikakura kwaningi, isati yazvireva, I think it's good kunozviita zvinofanira kuitwa. Ungotsvaga mombe yako, wotsvaga mbudzi yako, mbudzi iya inonzi mbudzi yemunongedzo. Mbudzi yosvika, voomberera, votaura, votenda. Zvinosiyana nemarudzi, asi kazhinji mombe iya inourayiwa, vanoiti inonzi madiro. Yobva yaitwa madiro yodyiwa ipapo, vanhu vodya, voparara. Pozoita nyaya yandanzwa hangu yanga ichitaurwa apa yemwana kuroorwa kwake.
mwana anonororwa asi utsinya zvechokwadi kuti rorodza mwana hama dzake dzisipo bamunini baba vacho kana asipo. Saka kana vasina udyire vana baba vana suppose kungotora yavanoti yekuchiurira mari kuti aiwa isi hatina kurera mwana takungochiurira chiitai henyu zvimwe zvese zvinofanira kuitwa asi vakupaitwawo ahead ndiwo. Mukasazviita izvozvo ameno kuti wamukuomberera kozi panororwa paya muchazoona kuti tinenge tichitendana nemutupo kana imuri wekwamamoyo isitiri wekwasinyoro isitiri wekwamhofu tinenge tichitendana nemutupo tokuedza kuudza mitupo yekwamhofu neyekudii kuti panapa paitwa sungaukama taamhuri imwe chete tine vana vataakusunganidza pano. Saka imimi kana zvichiitwa vana baba vacho vasipo mune muchisunganidza nemidzi nemushamano. Meaning to say maomesera mwana. Madzimai mukuzvinzwa here kumasingle mothers. Muri kunzwa here nyaya dzitaurwa apa. Chibatai mubatisise muvhure nzeve munenge muchiitira vana venyu. Ndimi munenge mune bitterness yakanyanyisa yekuti hanzi haambofi akaona vana. Teererai zviri kutaurwa apa. Enderai mberi. Saka baba kana vasina kuchengeta mwana baba vari wrong. Hatisi kuzvikurudzira kuti baba ngavasachengeta mwana. Baba ngavachengete mwana wavo. Asi zvaita sekuti baba hamuna kunge varipo pakukura kwese kwemwana. Mwana akuda kuroorwa. Imi mongoti takurodza baba vacho vasipo. Zvakafanana nekuti hapana zvamaita. Mukungomesera mwana wenyu iyeye kana iri marriage yechama makatarisira kandi makatomuchatisa makadi anonodzoka akugariki andimbo kunyeberei anongonodzoka zvinozongonooma muzongoti murume wacho angari problem angakadai bandima akakonzeresa nyaya idzodzo. Saka muchizoona kuti panororwa munhu makamboona kuti mombe yeumai ndo yekupedzisira inobviswa. Saka muchazoona kuti vana baba vanoreva zvavanoda asi mombe yeumai chaiyo hairewi inozvireva yega. Saka ndo mombe mbiri idzo yechiredzwa neumai dzinozvireva dzega. Saka aidha unoda kana haudi ndo chaunozoona kuti aidha inokusungira basa inokusungira marriage unoita tumwe tunhu twekuti hapana kana chinofamba inenge yakangosunga. So pane paunoita kungozvirealiza ndo zvoda kugadzirisika unogona kutombovhurirwa kuti zvinhu zviitike but within some days some months woona zvinhu zvaoma futi inyaya kuti hauna kugadzirisa. Paita a very important question pano. Kwanzi kwesi tiri kudiaspora mwana obva aenda kumurungu toita sei? Mwana obva aenda kumurungu. Murungu anofanira kutongoziva kutoti ndo unhu ndo chivanhu chedu. Mwana anofanira kungoziva kuti chivanhu chedu chinoitwa ichi. Ini ndoda kuudza good example. Takabvisa mombe yeumai. Baba vedu hanangu vabvisa ndwa tabvisa isusu. Tichinobvisa takanobvisa iri mari. Tichinobvisa iri mari kudaro. Pane pakazotanga kurwara umwe wedu tazozvifambira tokudai. Uzoona pane mombe yeumai yamusina kubvisa. Patakataendesa 400 years. Saka zvokureva nekuti hapana zvatakaita. Ezvino takazotenga mombe yafuti. Mari iyi havaregeri kugamuchira vanogamuchira votoitya. But iwe sevakuru vangu vaitoziva kuti hamuna zvamaita. Saka kuzviita zvekuti munoendesa mari muchiti chachirungu togara muHarare tozodai hapana zvamunenge maita kungozviomeserai. Mazvinzwa vakunyamba kubvunza nyaya yemari. Mazvinzwa hanzi mukaendesa mari muchanopama kunotenga imwe mombe nokuti mombe muchatongoitenga kunodiwa mombe hanzi nokuti kwavo uku mbudzi muchaona kuti mbudzi inourayiwa ipapo haidyiwi haiswe sauti inobva yangodyiwa inono panongorewa mombe ipapo mbudzi ndo inotanga kuurayiwa mbudzi haiswe sauti inodyiwa yakadaro. Inodlika isina sauti. Yes, ndo inotodyiwa yakadaro haiswe sauti. Saka iyi mombe inoti mombe iyi inourayiwa asi kana iri mombe yeumai haurayiwi inomirira kunzi izobereka. Kana dzazobereka vana vacho vaya ndo vanozotorwa vachiurayiwa chinzi vazukuru vaya baba venyu vakabvisa mombe yeumai uyaiti idye yoitwa madiro modya moita zvinoitwa. Asi mombe yechiredzwa inofanira kuurayiwa ipapo kutenda kuti aiwa takachengetwa. Saka muchiona kuti kana munhu achitenda kana uchienda kumatendo haunzonzi unazonditenda nemari yakati kana nechakati unobvisa mombe iyoyo inofanira kutoti iuye and it's a must itori mombe. Mbudzi ndeye munongedzo maita basa. Thank you very much brother, thank you very much. Ne wisdom yakanyanya kudai nekudzidza kwakanyanya kudai zvakaoma maita basa.
Right, guys, we are learning. That's what we are learning a lot, guys. We are learning every day. At the end of this life, sit down and decide. Hello. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, somebody say. Tiripo makadiyo. Mushe. Ndida kusharewo experience yangu yandakaita. Alright. Nekudzidza kwandakazoitawo mukufamba neexperience iyoyo. Inini murume wangu akarerwa kwana mai. Arerwa kwana mai ndobva atanga kuenda kumachechi nenyaya dzekurwara idzi. Achiudzwa kunzi hamuna kubvisa mombe yeumai. Handisi kutaura kun'anga kana kumasvikiro asi kumachechi chaiko. Kunzi hamuna kubvisa mombe yeumai, babonye havana kuroora. Hamuna kubvisa mombe yeumai, hapana mombe yechiredzwa. Saka munofanira kuita zvinhu izvozvo. Sezvataurwa nehanzvadzi yangu yabva apa iyi, kuti mombe inofanira kuenda iri mombe. Takatoitawo mistake iyoyo yekutora iri mari. Ndobva tanovapa iri mari. Tikaendawo nembudzi iyo yataurwa yenongedzo iyi. Tikatotengawo hembe dzaamai negrosari tichinopa ambuya. Handiti. But hatina kuziva kuti hatina zvataita sei? Zvamaita. Hatina zvataita. Akapera gore. Tona zvinhu hapana. Apa mune mambudzi vakamutanga kuti pamwe hazvishande ndezvekunyepa ndezvekudii. Tazoendawo kwataenda patanonamatirwa futi kumasowe zvikanzi muri kuti ambuya vakafa musati mavapa mombe yavo zvinhu zvichatoita wesizvi. Tikati mombe takaendesa tikavapa iri mari zvikanzi hazviite. Endai munotenga iri mombe. SIS MELLY takazonotinha dzaamombe mbiri. Tikabva taendesa zveshuwa zvavataura izvi kuti mombe yeumai haina kuurayiwa, yakanopinda mudanga. Yechiredzwa ndo yakaurayiwa ikatodyiwa ipapo. But chakaitwa naambuya musi woyo ndisando kuti ini ndakazodzidzawo zvakaita kuti ndide kudzidza zvinhu zvechivanhu from there. Ambuya vakaomberera mombe iyi vakateura vakatenda. But vaitenda nemutupo wemurume wangu inini kuti ana mukanya maita basa. Zvaitwa nemwana daita sei? Ndazviona. Isusu tiri kutenda mwana takachengeta. Vachibva vadzosera mombe yazvisho ndipo yakabva yazourayiwa. Ini ndautaura chokwadi from there wo zvinhu zvakaita kunge sezvakuita sei? Zvaita zviri nani. Saka ndakatanga kuda kuti ndifambe nditange kunzwisisa nekutoverenga mabhuku chaiko kuti ndinzwisise kuti chivanhu chinofamba sei. Ndipo ndakaona kuti isusu vanhu mazuva ano chivanhu takuita chekubatira pamusoro sebhasiketi. Nekuti panoroorwa munhu, kozi nyaya dzechiredzwa idzi nemombe yeumai zvinotangira pakuroorwa kwemunhu. Handiti. Murume asati asumuka achinoroora zvinofanira kunge zvichiitika ndezvekuti maunganidza mombe dzenyu kana imari. Unobatanidza nababa vako kana ndana sekuru kana ndana tete. Handiti. Mochituma. Handiti. Mudzimu yekwenyu nedzinza rekwenyu. Takutaura zveropa panapa. Handiti. Ana baba vako vanenge vari papo votopfugama voti ana mukanya mwana auya achada unotitsvagirawo mudzimai. Makwati akatsvaga ndiwa yaya. Handiti chititungamirirayiwo tifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Vari kutaura nevedzinza ravo. Handiti. Vosumuka vakunorora kana ndikona tembo kwavasvika kwavari kunoroora. Bandito zvataurwa zvezvo nemwanzvadzi yangu kuti pamune makuita zvezvo zvechiroora zviya handitika makutaura nemutupo. Handiti. Munenge muchibvunzana kuti ana mukanya ana tembo muchita manegotiations enyu. Handiti. Ana tembo vatambira mari mwana wavo aroro. Mari isati yaitwa kana anything. Ana tembo vanofanira kuombererai mari vachitenda kuti aiwa tionei ana tembo mwana wedu aita sei? Awanikwa awe kwana mukanya. Handiti. Chizariro mwana anofamba nokunogara zvakanaka mumusha mana mukanya. Saka baba vanodiwa. Despite my differences edu paupenyu, baba vanodiwa. Saka zvazvo zvekunzi kudyire ndo unozongonetsa kuti munhu anenge achiziva kuti nangu handina kuchengeta. Ozoti panoroorwa mwana munhu obva auya akutakura mari yese. But kana munhu uchiziva kuti iwe hauna kuchengeta mwana, unouya wosunungura mwana wako, woomberera mari yemwana wako, wodzosera mari kuna mai kuti aiwa mai makaita basa, makarera makarera mwana, chiitaiwo zvamunogona nepfuma yauya nevakwasha. Imi motakura upenyu pamunotakura napo pekuti munodzokerawo kwenyu mochinoratidzawo kwenyu kuti mwana wedu akaita sei? Akaroorwa. Ndokudzidzawo kwandakaita zvinhu izvi.
ya parutiki noti mwari kuti isusu takatonobvunza vakati havadi mombe havana kukuendesa vakati toda mari vakatizopiwa iri mari tatinidza pane chavakaita isusu ndozvati nambuya vakati avo musazvinetse handiti unzai iri mari tikatoendesawo iri mari but mukufamba menguva muri mazonzwanzi aiwa hamuna zvamakaita especially mombe yechiredzwa inofanira kutongoenda iri mombe inotsika nekuti pane kuteurwa nekuteketera kunofanira kuitwa nambuya vachitenga ende mombe ikai despite kuti handinenge warerwa namai wachengetwa namai vako baba vako vasipo saka even ambuya vasipo amai vaamai hanzvadzi dzamai vako handiti dzinogona kutambira mombe iyi nekuti warerwa mudzinza iri risiri renyu nyaya iripo ndeyekuti wachengetwa mudzinza risiri renyu saka wakudzokera uchinotenda kwawakanorerwa saka kana iwo wanga uri mwana wana mukanya asi wazorerwa mba manashumba wakudzokera kuna nashumba kunoti anashumba makaita basa nekutichengeta saka iye chiredzwa iyi hanzi inotofanira kuenda iine makumbo ayo fo yakazvimiririra and I'm talking from experience. Okay. Takazvita twice. Ende zvinorwadza because unenge wabuda mari idzodzo dzekunzi mombe iri kunzi 300 each obva wabuda kutenga mbudzi obva wati mombe oti 300 yemombe yechiredzwa 300 mombe yeumai mozoona kuti aiwa makaita chishona chisiricho. Right. Hameno Kola, thank you very much. Yes, it's business stress. Hello, thank you very much. Kola, geti munzu wame. Jaka paka wama. Guys, murukuza zukuta ugaba. Masinguru majuwa ere. Murukuzo ere zukuta ugaba masinguru. Murukuzo ere nyari kusaurwa. Mozoti kudi. Zvazo kuti bitterness vanasi tovatsvaga kana baba vevana venyu kuti chiwe amukite part and the parcel of the family of the child. Totovatsvaga totovaudza kuti zvenharo vauye vaite nokuti muchazongovatsvaga still at the end of the game uchangozonovatsvaga saka hapana zvauri kuita wedha wakarera wega kubva chiri kucreche kubva iri nhumbu kusvikira pachazo uchatongonovatsvaga baba kana vasiko uchangotsvaga vaning'ina vavo saka zvinani vana baba vachingoya vapinde mukati meupenyu hwevana vavo hamuna kuti munopaona sei hamuna kuti muri kupaona sei guys zvirinani vachitongoya vapinde mukati meupenyu hwevana vavo vana baba nokuti hapana kumira mushe. Hello Kola. Hello. Yes. Sorry, ndatotaura kudhara ndaona. Alright. Yeah, pakaipa. Amen guys. Amen. Hello. Hello. Yes. Muchiri pala. Ndoda kungocontributawo panyaya yechiredzwa ndoda kubvunza kuti like inini handiti ndiri kuzvirerera vana vangu ndega vana vangu vakura chiredzwa chinozoenda kuna mai vangu here ine ndiri kuchengeta vana vangu or else maybe ndogona kupa mai vangu vana maybe for 2 years then ndotora vana vangu ndozvichengetera ndega chiredzwa chinoenda kuna mai vako zvatagwa pano ivo vasina kuchengeta futi vanhu vacho ndakachengeta ndega asakarigwa kudzinza kwenyu ka chivanhu chacho hachisi fair. Alright, inini like ndine vana vangu 300 2 boys 1 girl. Kana ndakurooresa ndikangorooresa hangu like kuti vana vakomana avongorooresa musikana pane chinenge chakashata here pamwe nyaya yevakomana kurooresa I think ameno rikatimbonzwa vamwe I think izvo zvinoita asi I think zvine zvinoitwa ameno rikatimbonzwa vamwe vapindure mainzwa question guys baba muequation yacho hazvizivi rikatimbonzwa vamwe muri kunzwa guys saka iwe chausingadi kuti baba vacho vauye kuzorosa mwana wavo handiti vakaenda inini ndine balance kudhara vana baba vacho varipo musikana wacho aripo tongogara tangopedza tega okay chaipo chiredzwa is not fair pakurera mwana hachisiri enough because hapana mwana anobva grade 1 kusvika anyora o level nemombe 1 so it's not fair also kuti uwane chiredzwa chete but it's not fair to kwandiri nini ndinenge ndakarera vana like kuti baba kana ochinja culture here naikona
handizoshinja mukaunta but it's not fair. Ivo vana baba ivavo vekutisa mhuri ava hanzi vana vakomana vanoroodza hanzvadzi chishona chakazara ana baba vamwe mauseless saka iwe uri safe. Alright. Saka ndiri balance. Chap. Amene kana chizviri chokwadi ndangotaurawo zvandangoverenga zvandaona zvakanyorwa mucomment section. I don't know if it's true. Amen. All in the name, all because I looked to baba kuzodla mari. Vakomana. Hi dear. Hello. Yes, Murise. Hi, Smelly. Nice Smelly. Ini ndida kubvunza kumadiaries. Ini ndakarerwa na-step mother. Saka ndofanira kuvapo mari imombe yacho yechiredzwa. Step mother. Obvious. Amen. Regating with Nivam. Amen. But no for to up obvious. Kumbiro ye ukukozi. Mukufamba umo mune mandakafamba ndakabvunzwa nzokarerwa nani munhu ari kugunun'una. Saka pamaunza topic ndibva ndazviti dhu ndikati pamwe ameno ndikuzivo ipapo. Ngaitibvunze vamwe handiziva. Alright, you can pin them comment section. Right. Hanzi ndakarekwa na step mother guys. Saka ndopa here mari kuna step mother. Hello. Hello, Sis Mel. Yes, Murise. Tiri right, ndati ningobvunza kuti ichi chishona ichi chiri seasonal here. Because pa COVID apa chishona ichi chakabreakwa chese but nanhasi hatina kwatambodaidzwa unzi John akavigwa baba namai vasipo, amai asina kutungamira ningirikini motikari yekwanyaradzo. Call a good one, but I don't know. I would also want to know. Murukunzwa guys. Hanzi chivanhu chiri seasonal here because muCovid vanhu vainzi kwafira wongovigwa ikoko. Hakuna zvokuti kwanzi varoro vachaya vomboisa makuva pamvura mai vombomira mberi kwemota wedini asi vanhu vakangovigwa zvikarova. Saka why zvakungouya panyaya dzekuroko ameno regai timbonzwawo pfungwa dzavo. Thank you very much Kola for that valid question. Regai tinzwe vamwe. Regai tinzwe. Guys, hoyo mubvunzo yaimupindira mubvunzo ina handisi ndabvunza. Hello. Alright, sorry Sis Mel ndadzoka zvendaida kupindura yari kuti ndakarerwa na-step mother. Okay. Chiredzwa chinopiwa kana wakarerwa nemunhu wausina rudzi naye. Kana ndakarerwa naatete vangu inini handibvisi chiredzwa kozi iropa rangu. Step mother vatori mutorwa kwauri, soka uri kutofanira kutenda midzimu yavo kuti tinotenda nekutirera kwamakadi nekutibikira sadza kwamakaita. Saka chiredzwa kuna step mother chinotoenda vauna rudzi navo. Ndopandanje ndaupinduramo. Right. Thank you very much Kola regai tinzwe vamwe. Thank you. Hanzi kuna step mother chiredzwa chinofanira kutoenda because hauna rudzi navo step mother ava. Saka chinofanira kutoenda. Hello. Because Hello, Sis Mel. my phone. We are in the phone 11 please. Hello, Sis Mel. Hello. Hello, Sis Mel. We are in the phone 11 please. Saka mina indikati ndozofona. Hello, Sis Mel. Mirai ndimbofonera vanopindura mibvunzo yamabvunza tinzwe. Hello. Hello, sisters, what do you say? Musheka ndanati muedhe but maramba kuedha anyway it's fine. Because apa panonetsa kutopinda. Ndechida kuti mukataura mosiya mozodaira vamwe mibvunzo saka pachatonetsa. Ndosada kuti ndikuedhe iwa machifona apa muchibvunze muchidaira. But it's fine. Mkoma vapedza kutaura kuti Chiredzwa chinobviswa kuna step mother is actually very, very, very correct. Very, very correct. Right. Koita amai vataura kuti icho chishona chiri seasonal here. Mhinduro yangu kwavari amai ava ndeyekuti, and it's very mubvunzo wavo, it's a typical diaspora question of people who try to divert chivanhu. Muri kunzwisisa? System yagara iri.
ini mindiro yangu kwavari ndeyekuti chisi hachiere musi wachaita sei wacharimwa. Hapazwisisa ipa. Hazvirevi kuti the day rawashaisha nhasi mangwana you see the resulted. Chisi hachiere musi wacharimwa. Handi munoziva izvozvo. Ndo anzi andavapa iyoyo. Munoziva ma-problems aakuitika, then you wonder why asina kuitika ma-problems why. That's where the problems is. And it's saka haisi mhosva yakola vangobvunza handiti, but now nevanhu vese vakafa mucovid umu paifanwa kuti wasei. Is why ndati munoziva ndati chii, anzi yangu yandiri kupa ndeyekuti chisi hachiere musi wacharimwa. Nokuti pavanhu vese vamuri kutaura ivava handitika hatigare navo, hativaoni zviri kuitika mavari, hatizvizive. Right, ndine mubvunzo ipapo. Mirai, ko mwana akurira kuchinyaradzo homuko akatizwa ari mwana mudiki namai achangozvagwa, mombe yechiredzwa inoenda kuchinyaradzo homu, ari kubva nemunhu ari kuredzwa nenyaradzo. Nyaradzo yatalk of a big community, vamadonations ari kuiswa. Asi at the end of the day munhu chai unopedzisa wanotsvaga kuti uri kupi. Yes, panogona kushaya kuti uri kupi, asi unopedzisa wanotsvaga kuti uri kupi. Nokuti haasi munhu apa muri kuda munhu kuti pabatisise tikuti vane zvemwana achengetwa naamai. Amai mutorwa kune mwana uyu kana amai vashaya. Muri panzwisisa sister, warerwa nemutorwa, not nevatorwa, nemutorwa. So we should not try to teach the technicality around it. Just take it as it is and follow those instructions. You find out how my issues are going. Mitauri mishoma, right? Paimwe nyaya makada kutarisa nyaya yatiri kubata yechiredzwa iyi inofambidzana nenyaya yakabata nenyaya yemombe umai. Muri panzwisisa? Dzinofambidzana kudai nyaya idzi. Dzinofambidzana. Muchiona panobviswa mombe dzeumai panobviswa mombe yechiredzwa. Ende mwataura kola kuti inofana kuda iri mombe. That is very true. Wakona uchidzibvisa mari, aiwa uri kurwa bheki. Endesa iri mombe. Pane abvunza mubvunzo kuti kukana ndakaadopta mwana wacho saka zvozodii? Ndo mama issues ekati kuti hacho yechirungu arikuzonetsa vana ava mangwana. Nokuti mwana iyeye waadopta iyeye anofana kutoendesa mombe iyoyo. Somwe vana vari kugara zvakanaka kutosvika kutogara mumushuga chaimo nemagaro kuti go. Zvakanaka chaiko pasina kana chinonetsa. Zvamuri kuti munoziva, it's very very subjective kuti kugara zvakanaka. Nokuti munhu you can have everything in life but deeper problem usingaizivi. Zvamunoona zviri kunze hazvisi zviri mukati memunhu. Makatobvunza munhu maproblems aona anotokupa maproblem. Taifunga kuti munhu akagara zvakanaka ingawana. So you never know those things because they are very subjective. Munhu anogona kukutarisa izve but SIS MELLY vagere zvakanaka still. Asi muinawo maproblems nyamuinawo. Because hamusi kumashambadza azviro kuti hamuna maproblems. Mapanzwisisa? Matakateerera. Chisi hachirere musi wacharimwa. Ndosaka even vana vese vanochengeta mamuti masingle mothers ari vachidefenda vachita sei. Asi chisi ichocho hachirere musi wacharimwa. Kumberi uko vana havazodza maproblems. Ana baba ngavapiwe position yavo, ana mai vane position yavo. Zvizofamba zvakanaka zvatopera izvo. Simple as that. Makatadza kuwirirana. Saka problem ndei. Right, pana zvadzavafunda vakati ko vane vana vakomana. Vana vakomana can actually kwanisa kutambira rora yanzvadzi yavo. Hapana problem. But there is a problem here. Vana ava vanenge vakatungamirirwa nani pavachatambidzwa rora. Vanoziva sei kufambisa zvinhu zvacho. Kana vasina baba vavo pamberi o kana hama yababa vavo pamberi. Vanofambisa sei zvinhu zvacho. Mapanzwisisa patikutaura. Ewa tikunzwisisa. Indaone sei kuti kana usinganzwisisani nababa vevana
baba vachanorisa kuti vanogona kunge vaina vanin'inana bamudiki vana bamukura nani. Find one person within their family aunogona kuwirirana naye or anogona kuwirirana nevana vako. Munhu iye becomes a buffer for your kids. Zvinokubatsira. No, that's the only joint yaunongoda chete iwe. Ndongona sekuti shona ndongona sekuti Zimbabwe vanoda kuomesera vanhu ini zvandongoona ini. Issue inonyanya kuitika, I'll go back again. Uchanosa kuti ma-issues akadai mazhinji anoaffecta mwanasikana because ndiye anobuda mumusha achinoroorwa. But mwana mukomana can do whatever they want to do pretty much easy. Panyaya dzokuroora idzi. It's very easy. Nokuti mwana mukomana ndiye muridzi womusha ndibaba. Remember hanzvadzi yenyu ndibaba mumusha menyu. Hanzvadzi yenyu ndibaba anotoomberwa nemukwasha ndibaba. Asi sisi venyu mimi kune murume akakuroorai mukadzi mudzimai hazvichichi. That's how it is, and hatipete kambozvichinja togona kuzvidefenda. But diaspora has brought us so much dynamic yekuti you look back and realize kuti you find kuti vana vazhinji vachaita ma-problems, and makarisa the biggest bulk yevana vari kubva mafamilies iwaya vazhinji vavo they are struggling sisimere kudiaspora. Mwana haana direction, mwana anodai so azoshandisa zvakadai aita zvakadai. Those are some of the things that you never know kuti sometimes maybe pamwe zvinokonzerwa zvimwe zvinhu izvozvo. Ipai mwana direction, simple as that. Do the best for your child, that's what I say. Not the best for you, but for your child. Kana usina utsinye ita zvinhu zvakanaka for mwana wako will make a decision ega. Don't make decisions for your children. Allow them to make decisions as well. Kana vakura kuti panapa amai was very fair. Baba was very fair, amai was very fair. Baba manga mine problem nimi. Noti kuti amai havana kuzokutarisa vononga but amai wo time vanga vasingaiti. Tasikabvumira kuenda kwababa. Tasikabvumira kuenda kwaamai. Why do you have to do that? Why so bitter? Why so bitter? Right. Chipedzai hanzvadzi tifo vamakoza wadisa timboidzawo vatinzwe. Aiwa ndatopedza vamwe ndatopedza. Right. Yo. Yeah. Zvakaoma. Aya. Hey. Yo Shona guys. Me I'm not from Zimbabwe guys. I'm not a Shona. Me I'm not a Shona. These two too much. These ones are too much. Hello. SIS MELLY murisei. Mushe kanjani? Ndiribo ndine mumwe mubvunzo ndida kubatsirwa. Ndida kubvunzi takambofamba nganzanzi baba wangu haana kuroora saka inini musi wandinoroorwa mari yacho fatitakurwe iendeswe kwana mai. Why isi tiri kupinda pai? Andiri muri vana mai vavo. Saka inini baba kana sina kuroora ndisi mari yangu fatiende kunoroora iendeswe kwana mai. Ndozvo zvinotaurwa ndimi kwai mune rudziro mwechitenda baba venyu. Aya zvakaoma hazvo. Andandichida kuzodza izvozvo. Alright, thank you very much Kola. Kai Zulu dzinoenda kumatswana kusina zvose izvi. Chado Kola? SIS MELLY tine mubvunzo dai kuti aitokwanisa kudzoka towabvunze. Vana baba kana vachiziva marules anoaffecta vana vavo vanoitire zvavanoita. It's as if life has to penalize single mothers. Vafira kuchengeta vana. Yet ana baba wavapenyu. Yes. Saka vana baba rudo rwavo runotozongokuti akura mari kunotamira vachitoka mari pakurogwa rini. Rudo rwavo runobva radzoka and their position and power inobva yaita applicable. But when we struggle nevana vatiri take position and power yavo ine zvinokuvadza vana zvinenge sari zvaakushanda ipapo zvinongozongoshanda akuda kuroorwa. Uyezve sei marules aya mamwe acho mazhinji atiri kuzwa achingoti chishona chedu sei asiri applicable kumhiri kwasamora kuvana vari kutongoroorwa zvichitongofaya pasina kuri kumboendeswa matanga emombedzi. Koiko kuwana kura kutozvitaura kuti kwai kana ndikafa ndoda kuzokudzokera kutoplana kudzoka chitukwane musati mafa.
uyezve SIS MELLY ka avanga vachiti hanzi izvo step mother mutorwa anofanira kupiwa mombe yechiredzwa. Kwana bamudiki vese vatiri kuchengeta ana amweni vedu afa, saka tichapiwa mubhinganiso. Ndakambonzwa chinhu kwai kuti ukagezesa vatezvara vachigwara here unofanira kupiwa futi mombe. Zvinhu zvacho havasi baba vangu here vekuti ndinofanira kuti ndivagezese. Zvine basa rei? Atezvara naamwene wonzi kupiwa mombe. Yei. Dzimwe mombe hadzina basa. Tiri kutogara mu1 room kukambuzuma, mozoda kuti pamombe tinonoisa kupi mombe iyoyo. Inourayiwa ichidyiwa, mototenga deep freezer mozadza mombe uyu mufiriji. Chinoiravira kupi? Kuabatwa. Handiri vati chivanhu. Munoteurayira pamba ipepo kumarokesheni ikoko. Inini kwandiri I think it's about belief yedu vanhu. Inini if I think my God is bigger than these situations, my God should also be big. Vanhu chakasimba. Indakavachinja tezvara vangu vachitogwara ini ndichatochinja paipi yaya yeweti yechubhu ndaitoibvisa ndichinja ini. Hanamboda kutombopiwa mombe ini. Ndaingotora kuti baba vangu pachigwara ndaitotaura kuti yazara here chibhegi chiya chazara ndotosvika ndotokwana buda ndotoisa chimwe. Pazekutanga vakatanga chinyaranga pesa ndati mudhara. Muri mudhara wangu ginowai zvinhu zvitiri kutsvaka kuti murarame. Ndichivapfekera ini titipfeke. Nditonoteura kudzaka ndobairira. Zvine basa rei? Zvino zvanzi nabhodhika mutiudze kamwe masichi. Awa ndakabvisa ndatombofira ndatimira zvotoya murero ndaitongochipa baba vangu ndaitongokochomora ndichikochomora chipaipi chandidzosera. Because description yamutorwa chaimumuri is very munhu wese mukadzi mutorwa mumusha imomo. Izvo ndakaiona handidaitichinja chiuyu. Anofanira kupiwa mombe. Amen. Regai tiudzwe tidzidzisiwe. Totaura kuti handakuripiwa saka ndakatomirira kuti kana ndikafa ndakudzokera chete. Vatogorere dzidzo. Ndakuvadzokera chete kana ndafa. Ndinofanira kutopulana kuti ndafa umanaka. Amen. That's wrong. It's very wrong. Regai tiudzwe shona yacho. All right, thank you my sister. Zvakaoma. Shona yacho. Amen. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei? Ndiri right. Yakapera tatenda. Ina ndibelieve vangu mune chivanhu, but inini ndine popular opinion about this. I think zvimwe zvacho ka, let me give an example. For example, mwana uda urorwa handiti iwo samai baba vangu vasimo mulife yemwana, then wobva watizoni baba hausi kuvaudza hausi kuita anything, but ndivo baba vemwana in as much as vanga vasiri in the picture handiti then wobva wati hausi kuda kuti baba vavepo pacharorwa mwana, mari iri kuuya kwauri kana kuti kumba kwenyu handiti. You are making that decision out of what? Bitterness. Handiti. That's a one. Pane a lot of anger and a lot of hatred. You can't even tolerate baba vemwana kuti vanzi vavepo pamaroro emwana wako. And we all know, Christians, we know that any decision is driven with that. Apana chinobudirira chinoitika. Apana. Chinobudirira kuchinoitwa out of anger and bitterness. Lain as much as pamubachira uzoti chivanhu kana kuti chii kana kuti kupi, even kuma first world countries kwacho munovaona vana vanoneglesa vabereki vavo, pane even ari murungu pane chaanoita chine musoro. Hanzi shona yedu varunga vasive culture yedu. I'm not saying Patishona, I'm just saying just in general. Baba vako iwe unovatuka unovaita sei kana kuti haunei navo. Unofunga kuti pane chaunoita chinobudirira. Pangwa string light mako. Baba hanzi vana ngozi. Baba hanzi kwa chiro kurova unorova irudzi rwako pati. I'm not saying kuti unoita ngozi SIS MELLY. All I'm saying is kuti pantu pangu pachinzi hanzi zvonizvozvo zvinozo hanzi inozvireva nekuti pamwe something chiri muupenyu hwako hachifambi handiti. And that's the point. But chinoshanda muupenyu hwako kana une bitterness. Chii? Kana une bitterness ungachero kadi muupenyu hwako hachifambi. That's my point. Pamwe pacho togona kuti chivanhu ka, but zvimwe zvacho zvingori general. Imimi mai hamusoti baba vauye, but decision yenyu iri kubva pakuti mune bitterness. Zvangofanana nekuti ini ndachengetwa kusaidwa namai vangu, then hapana chandinoita. Pamwe pacho handombofunga kuti panoda kana mombe yechiredzwa, but aiwa Paula, vakimbotanga nekubvunza kuti ivo vakabvisirwa mombe dzechiredzwa ava vari kuitei vari kuita zvinobatika here? That's my question also. And also another thing, pamwe pacho hasitombori zvekuti mombe yechiredzwa kana uchivabata zvakanaka nambuya vako nanasekuru vako uchivarespecta sevanhu vakakuchengeta, hausi kuvasaidline, hausi kuita sei, ina handifunga kuti pane chinomira muupenyu hwako ini, because hauna and ivo havana kana bitterness newe, havana kana chii newe. And I think with most of
these things zvechivanhu zvinozotanga kuling around nekuti pane a lot of bitterness, pane a lot of anger zvinenge zviripo zvinodrive vanhu vaite madecisions. Zvamufanana nemunhu anokuti hanzi unza mombe yeumai ukasandipa ndiri mupenyu uchaziona. Itori bitterness kayoyo. And that's my point. And I don't really believe in echivanhu, but pamwe pacho I just think kuti ngatisaise decisions ari based bitterness, anger hatred. Hapana chombobuda out of that. Wow. That's my point. Right. Thank you very much for getting to. Kwanzi nakuona bitterness dzenyu ndo dzinokuti atisai kubudirira. Kwete zvokuti kwai chivanhu chishona hakuna zvakadaro. Kwanzi you are carrying bitterness haubudiriri. Getting. Guys, inrambo vakamboita ngozi nenyaya yemombe Chiredzwa, please phone mutiudzewo. Hello. Hello, sitimeli maswera sei. Ndakura matsora sei. Yataswera ndatinditaure isusu masingle mother takamirira zvatinoita kwedu. Kwedu kwamurewa uko zvatinoita isusu. Nini kana ndakurodza mwana wangu. Baba tinovadaidza. Kana tinoenda kumba kwavo. Kana vati uyai kumba kwedu isusu. Tirodze mwana tinoenda ikoko ndinoendaone hanzvadzi dzangu. Inini one hanzvadzi dzangu aiwa mwana oroorwa mari yeswa mupleti. Achingopedza kuroorwa hanzvadzi dzangu dzotiwa isu tiri kudawo pfuma yekwedu. Mwana wedu uyo wakamumikisa huna yobva yatorwa iyoyo yodzoka futi. Inodzoka bheki zvakanaka kunzi iwe mukwasha takudawo yedu hauna kuroorowa sisi vedu takutoroya sisi vedu yotovotorovoto. Vanenge vatoine list ravo patinoenda kunorodza mwana list reroora rangu rinenge riripo. Handiti list reroora rangu rinenge riripo, list reroora remwana rinenge riripo. Achipedza kutambira yake mari aiwa akupindoka kuroora inini because vana bhangwa vanongokumitisa veda kungokumitisa wotiza wotorwa pasi wotita wotoenda saka anenge asina kuti akaita taakabvisa saka isusu tinotongorova game ro rekuti achitambirawo yake isi tirevowo yedu zvafanana netikweti Mirakola hanzi naidhaving by padzarondora hanzi bhaibheri rinobva ratipedzisai zvedzinza first. Tinokumbirawo pazvakanyorwa tivhure bhaibheri. Tine bhaibheri pamberi pedu iri. Can you please confirm to us pazvakanyorwa tivhure panonzi chimboitai zvemadzinza first. My sister ngatitei kukota mchitipo tiudzewo vamwe because ndinotofunisa kuti bhaibheri rinotoramba zvemadzinza izvozvo. Handiona iwe watiri notanga ratipedza zvemadzinza. Tiri kukumbirawo scripture yekuti zvikwanga papi tinyatsotidzidzewo tiverengewo tidzidzewo chokwadi kuti bhaibheri rati zvemadzinza imboitai tibatsirewo tiverenge bhaibheri tinaro pamberi pedu tinzwisise. Enderera mberi Kola. Mazungu SIS-MELLY isusu ndo zvatinoita then ndoda kupindura avo vanzi stepmother vanopiwa here nhingirikini mombe yechiredzwa. Stepmother havapiwe mombe yechiredzwa. Stepmother mukadzi wababa mari yavari kukuchengetesa imari yababa wako uye vari mumusha mako uri kuchengetwa musha mako asi unongovatendawo kuti mama makaita basa makandichengeta muda kutengerwa chii vakati ndiri kudawo stove vovatengerawo vakati ndiri kudawo firiji vovatengera kwete zvekuzoti mombe vozotongorerwa mumusha mapapa wako mudzinza mako because kana na stepmother una baba wako so ungori mumusha mako hausi mumusha macho. Okay. Kwai stepmother vapiwi mari stepmother because vari kuchengetera mumusha medzinza rako. Havapiwe mombe vanopiwa anything. Vanopiwa jira unogona vatengera jira ungona vatengera seseti yemakapu. Zvaunoda iwe zvaunokwanisa kwete zvekuti wangabva wapiwa mombe ndiri mumusha mangu ndikungorerwa pana stepmother ndo mumusha mangu amuna baba wangu. Saka mutawirirana hanzi kwastepmother mombe haindi uri munhu ari kumusha kwake kudzinza rekwake saka vanotengerwa jira vanopiwa teacup maseti emakapu vanopiwa seti yamasipunu vanopiwa zvichinda zvakadaro chavanodawo hameno kana wigi unogona kuuya kutenga wigi kwandiri kuno wovapa stepmother ani machinzwa. Kwete mombe because uri musha mako ndozvanandoda kutaura SIS-MELLY. All right, thank you very much. Thank you Kola. Ina tikudzidza mapamba takapa stepmother vapuwi inoinda vanopuwa wig kana kuti mamwe zvimwe zvinhu zvavanopiwa izvi right nzvao vebhaibheri takangomirirawo sikiripi chaiya yezvedzinza. Hello Kola. Hello SIS-MELLY, ndaswera sei? Mushe muri sei?
tiripo ndoda kubvunza panyaya yedzimombe yeumai. Ndabatikana fani pakunzanza ifanira kuenda iri mari inoenda iri mombe. But inini my mom vakati vanoda iri mari because havana kwekuendesa mombe. Takaendesa iri mari. Saka zvikuroti hatina zvatakaita. Kwai hapana zvandahwa pano kwai hapana. Kwai ini pakutenda chitina kuti dogo famba. Kutaundi ikoko mozonoiuraya kutaundi ikoko mozenza kuisa kudhifriza modzula nyama yachona. Apa panakambotaura papatori nehama dzavo dzese chipati vakatongobvuma kuti mai venyu havana kwekuendesa mombe vati vanoda mari. Kuseka ndamo serugare ndakatombosajesta ndanzwa someone kuti ikaenda iri mari zvinonetsa. Vakati manje nini ukatenga mombe ringafanira kuenda kumusha kuna nababa nditofishi baba vangu vakafa so hakuna madlechenzi akanaka. Vakati ikaenda ikoko kwanziri unenge usina kundipa because yaenda kwandisingasvike. Iri mombe hauna zvawaita kwandiri ndoda iri mari yandobata ndishandisa ndega. Saka ndakabva ndasara tiri pama1. Hapakaipa zvindokana kwakunzi hatina zvatakaita inaichasiye zvekuita. Right, hanzi kototi sisi vakugara nemwana wemunin'ina wavo then vozotaka kuudza munin'ina wavo kuti ndiri kuda mombe Chiredzwa ndakuchengetera mwana zvinoita here? Haiti guys zvona kana yakudai udari vhiringa. Saka thank you very much Kola rigatimbonzwa vamo. Thank you. Point wasei uri wachengeta mwana munin'ina wako akura wakuti ndiri kune munin'ina wako ndakakuchengetera mwana ndoda mombe Chiredzwa. Ameno guys. Yaitinzwe vamo. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei? Mushe. Ini ndiri kutaurirewo zvatakaita kumusha kwedu. Vatete vangu inini vakanga vane mwana wavo musikana. Saka vatete vangu vakabva vashaika. Mwana uyu akakura achiretererwa navatete vangu. Vanga vasina kuroorwa. Baba vacho vanga vasina kuroora, vasina kudini, vasina kuita anything. Saka baba vangu vaiva sekuru vemwana uyu. Vakadedza mabrothers ake because baba vake vava vatoshaika. Vakadedza mabrothers ake nehanzvadzi yacho. Vakati tiri kurodza mwana tiri kuroora ari kuroorwa musi wakati. Musi waakanoroorwa vakauya vese vatete nehanzvadzi pakunonongapo. Vatete vachisimuka zvikaina baba hai garai pasi isisi vemusikana ndobva vanhonga. Pakutora rusambo ndobva vatora rusambo zvikai ini mari yangu hamuna kundipa. Saka ndakutora yangu. Imi ndakukupa yefiwo yekuti mudzokere kwamabva. Mobva manozivisa madzibaba enyu kumusha kuti ningi aroorwa. Saka zvese zvokuti kwahechi vanhu chekuchichidzira ichichi inini for me it doesn't work. It doesn't work. Ndezvekunyepa izvi. Vanhu vanotora chivanhu nekuda kwekuti chinenge chiva benefita at that specific time. When it doesn't benefit them vanotanga kuti mwari ngatirege kuchichidzira vanhu. And I don't even know why the focus is on single mothers. I don't even know why the focus is on single mothers because single mothers hapana munhu anomboramba kuti munhu aone mwana wake. Vanhu vanongoramba kuona vana vavo vega. Aiwa ambidzi vana baba ndo vasingatodi kuona vana. Ya Kola vana baba vana mai vakawanda paya pandotodzinisa ndanditsana zidunia idzi havatodi kuti bhangu apuvhira kaona mwana havadi. Ini rini SIS MELLY inini SIS MELLY nditerere handi ndafona. Ini ndinotoda but baba vachona havatori nahanya. Mwana anotori nenhamba dzababa anotokomunicata nemwana wangu atokura manje. Aikomunicata nababa vachona but havamupinduri baba vacho havatodi. Ini mwana wangu kana havakupinduri here? Havapinduri kutaura chokwadi. Havapinduri mwana. Namba ndiyo here yavachichandisa. Inini ndaitoita ndiyo here namba kana nhasi birthday nhasi chakati. But pavakakura ndikapa mafoni ndikati nhamba dzababa idzi havapinduri. Kuna nababa vakadaro SIS MELLY. Baba vakadaro zigarai ziva variko. Varipi? Vari kuZimbabwe. Nana Timbo vafonera akati vabvunza kuti mhaka yevasunga achavadi mwana wave. Inini zvedrama ka. Izvozvo zvamotaura zvekuti vanhu vanenge vachinyepa kuti kwai hamudi kuti vana vataure nana baba vavo. Inini vana vangu vane manhamba ana baba vavo. Baba havapinduri. SIS MELLY zvandiri kukuudza izvi zvaapinduri. Kana one day
kana kuti chichi akangotaura nemwana baba vako vakaramba kusekuru vako vakaramba kuti ndiroore mai vako vaindita murombo chichichi havapinduri havatodi kutaura nemwana saka zvekunyepa zvokuti vanhu we didn't reach out, it's a lie. Anotenga bhangu iyeye anorega kupindura mwana wake kuti ndiwe here unenge wafona anotozvipengerawo bhangu mwana wake ndiari kumufonera saka anoga kupindura mwana kuti ndiwe here wafona. Sisimeli inini ndichizvitaurira panapa ka ndinotorimainda munhu kuti nhasi bhedhe romwana wako fona anogona kutorega kana ukasamurimainda. Saka motikwa yati reach out pakuti chii? Ndakuti hamurichi out ndatinoti vese imi mavaya muchiti kwai hakuna mai vasingadi ndikati aiwa kwete vese. Zvebitterness sisimelika zvebitterness sika zvinokuvadza iwewe ende kana ukaita bitter you can never even move on into a new relationship. You can't move into a relationship when you are bitter. Saka inini I speak for myself when I'm not even bitter. Ende handitomborina basa nawo ndinototi fonerai vana baba venyu senge mwana wangu munondotomubvunza kuti vari sei baba vako anzi kwai havandipinduri saka muona kuti mwana adi no iro ndorinozibanguza chairo iro ndozibhanguza chairo iro nekuti haripinduri nokuti ini ndine nyaya dzandinodhila dzokuserukudze kutoti vana baba changa choti haadi kuti ndione mwana wangu shu ndoti kwaiwewe haufa akandirwadzisa ndinadzo hobho ndisandati aiwa imi mati vese ndikati vese no kune vanhu vasingatodi. Inini sisimeli ndakatotanga ndichitoti mwana aone baba behind back revabereki vangu vasingatodi vakatotsamwa but bhangu iyeye hadhiliki naye havatodi haana interest havadi saka it's not everyone. Ende nyaya yechiredzwa iyi chiredzwa vana mai vanosungirira vana vachiti kana ndafa regai nditaure kuna ana mai kana ndafa unondiona it's bitterness. Don't be bitter with your children. Ndo zvinozosimudzira vana mhepo izvozvo. Hakuna munhu anonamata akaregerera anoda vana vake anosunga mwana kuti nekuti hauna kubvisa chiredzwa haubudiriri mupenyu kusunga vana iko kukesa vana. Yes. Cases sisimeli kutaura nechokwadi you are those are cases children. Yes. Children single mothers. Those are cases. Sunungurai vana havana mhosva vana baba vondo vaiva vamakanetsana navana havanei nazvo ende kana makarambana normalize mazimbabwen kurambana kuti vanhu vanorambana ende lavhi inopera lavhi inopera learn to move on kana marambana guys. Ukaona vanhu vanenge vachichemera chiredzwa vachisunga dundundu vachiti chiredzwa those people are bitter. Trust me ndapedza hangu sisimeli. Thank you very much Kola. Thank you Kola. Vevhesi takamirira Kola vevhesi riya rekuti bhebhe rinoti tiite zvemadzinza first takamirirawo vhesi iya please hamungangowani malavhu kane malikes pakomenti yenyu tisina kuverifya v11 tipeiwo v11 rekuti bhaibheri rinoti tangai maita zvamadzinza first Kola nokuti ndaona mawana malikes pakomenti yenyu mungowana malikes ekunyeba Kola tipeiwo vhesi payakanyogwa kuti bhaibheri rakati tangai maita zvamadzinza zvakanyogwa papi toda kudzidzawo. We want to learn wabi yangu Abi, we want to learn ngatimbonzwa vanhu. Hello Kola. Sisimeli makadini ndinaiti muri sei? Ndiripo. Sisimeli nyaya yezviredzwa yezviredzwa pamutare vanodai. Let's say hanzvadzi yenyu yaramba mukadzi then hanzvadzi yenyu yochengeterwa vana namai venyu. Vana ivavo kana kuti baba vacho hanzvadzi yenyu inofanirwa kubhadhara marizwa. Muri kuzvinzwa? Then mazuva ano hongu kwane zvamunoti nyaupe kuvanasikana idzodzi nyaya dzekusabvisa marizwa zvinokonzeresa kuti munozoona kuti mwanasikana haroorwe zvichikonzera zvimwe matambudziko mozofamba mozonzi mwana uyu akachengetwa nambuya vekwake vari kugunun'una hamuna kutenda hamuna kubhadhara marizwa saka zvinhu zvinokonzera futi kuvanakomana kwaakunzi kune nyaupe mazuva ano. Yes, iriko nyaupe vana rumwa mutoriro zvimwe zvacho futi zviri kukonzerwa neizvozvizvo
nekuti vakuru chaivo vakachengeta mwana, mbuya vakachengeta vana vazukuru vavo, handiti vakabata ndiro, zvinhu zvese hazviite zvakanaka. Vakangokubatira ndiro, pachimanyika vanoti kubata ndiro. Saka ndiro iyoyo ukaona mubereki akuibata zvinokukonzera kuti life yako isave right. Saka vanhu vanofanirwa kugadzirisa kuti izvoni pave nerelationship pakati pana mbuya nevazukuru. Hongu generation iriko mazuva ano. Kana mbuya vachiroya naikona nekuti vana mbuya vedu vemazuva ano maroi nega vega maziroi emakona. Saka ndofanirwa kumanikidza mwana kuti aende kunodliwa zheve nambuya anodzidziswa kuroya. Makavabata here mama? Kona hazvitombomiriri kuti tibate vanhu mukona. Kumirira kuti tibate vanhu kuti kwai kuroya. Kana pane vanhu vanotoganga, mirai ndikudze ikola. Kana pane vanhu vari kukogangira vana venyu majika ndivana mbuya vana vatete. Alright. Asi chivanhu chinoda kutedzerwa mufunge. Pane mukolo ambotaura nenyaya yekuti pakufa kweCovid vanhu vaivigwa vasina munhu anoenda pamberi. I believe kuti kwakune macommunication nevanhu vanga vari kumba nevanhu variko. Kune zvinoitwa munotoudzwa kunzi torai muti wakati, ibvai nawo mumba muchitsvaira muchitaurira. Munhu iyeye box richizobuda, pane zvinotoitwa. Zvavisingangoitwe zvokuti munongoviga randomly. Pane chivanhu chinenge chichitoitwa through my instructions avanenge vachipiwa nevakuru, nekuti papasina munhu anokwanisa kuuya kuzoviga. Saka vaiudzwa kunzi itai zvakati, itai zvakati, taurirai zvakati zvakati zvakati, munhu otovigwa. Saka izvozvo zvandione kuti izvoni zvine problem. Vanochizotora ivhu voenda naro something voita chivanhu chavo ipapo hamwe handizozivi, but harisi dambudziko. Marezwa sisimere anobviswa, anotoda kubviswa. Kana kuti baba wako chaivo riri rombe, iwewe mwana kana waona kuti upenyu hwako huri kukuitira, unobvisa marezwa on behalf of baba vako, zvinobvumirwa. Mazuva ano kana kuti zvapana mwekola ambotaura kuti izvoni mombe kana wabvisa mari haiite kunyepa. Vana mai vamwe vakakurira mutaundi havatorina nemusha. Mbuya ivo vanogona kutaura kuti inini marezwa angu ndinoda mari. Munotovapa asi hamuvape vega. Munovapa paine hanzvadzi dzavo. Hanzvadzi dzavo nehama dzavo. Movaudza kuti iyi mari ndeyemarezwa ambuya. Zvozikanwa. Saka mukaita dhiri nambuya, hama dzacho hanzvadzi dzavo dzisipo, pavanozongofa munonzi hamuna kubhadhara nekuti makazviita secret nambuya. Saka munotofanirwa kutora hanzvadzi dzavo, hama dzavo dzavanotofanirwa kunge dziripo, potounganwa. Mari iyoyo yobviswa ichinzi mari yemarezwa. Ndozviri kuitika vanenge vari mutaundi, nekuti haungambotengi mombe uchigara muchitungwiza muHarare muyasikana. Saka mbuya vanotaura kuti nini mari yangu ndoda marezwa. Aiwa. Asi musabhadhare marezwa pasina hama dzambuya. Alright. Aiwa, tinotenda Kola, thank you very much nekutsanangura kwamaita. Right, toinda kuvhesi. Vhesi hatingadi kuti hapasina vhesi hanzi. Some have used Leviticus 19 26 to 32 to justify the veneration of ancestors. It reads, chega kuti inoti kudi Leviticus. Inoti, rise in the spirit of the aged. Pachishona tikuti kudi, simukai mumweya wakare. Ndizvo. Show respect for the elderly and revere your God. Taridzai vakare respect anditika and revere God. Pakudikwa apa guys, kwadikwa apa revere God up. I am the Lord. I am the Lord. Hapana kubotoka kunzi itai zvemashari, itai zvemidzimu, pedzai zvemudzimu. Ndozvatagwera apa. Pavhesi yo guys, musangotati musanyemera kusama like guys. Pavhesi yo kwakonzi pedzai zvemashari first here. Angato chokwadi guys. Pakanzi pedzai zvemashari first here pavhesi yo guys, vanogona chirungu muripo yaya. Pakanzi chi? Pakanzi pedzai zvemashari here pavhesi apa. Taura ichiwe. Ndakaipina vhesi yo. Pakati apa ndapina statement iri pazasi. Pakanzi pedzai here zvemashari. Pakanzi pedzai zvemashari here. Imi vanogona chirungu vanasipa kwaala sitiudze apa. Pakaikudi apa. Anamini. Pakanzi chi apa.
kwai ndizvo chaizvo zvinoreva kuti takaivapedza kusha zvemashavi kuti pedza zvemashavi iwe David pakambozipedza zvemashavi pakanzi do first with the ancestors whatever come back to me remember zvakanyogwa misinterpret Bible. You are misinterpreting the Bible. Don't misinterpret the Bible. Chagai Bible reshona guys. Chichakadero. We are in Bible reshona. Vesilo we are vura uye unyurapa. We are Bible reshona. Makuda kuti misinterpretation John Bible. Hello Kola. Hi, SIS MELLY. Muri say? Did it right. Parvesium Bible, just a quick one. But I think the one that says give to Caesar what belongs to Caesar may apply. Because in other words, these African parents of ours are taxing us, right? So yeah, there is something like that in the Bible. You know, and then to God you give what belongs to God. You listen, Kola. Listen. Kola vati Bible chero kuti tangai mapedza zvemashavi. Anditi zvemudzimisha. Ndo zvati kuda izvo zvatorikwa mundima kutokutwisanya makuda kutwistira statement makuda kuti statement chibhanisha. Makuda kusekwai zvipsiza wati bhirezida vakangati tangai mapedza zvemashavi mugozo. Chinoda zvavataura papa ine zvatiri kuda. Mira, Hanzula Kola Vatsoka, not also the admonition of Leviticus, which states, do not tend to mediums or seek out spirits, for you will be defiled by them. I am the Lord. Thank you, Sakala. What exactly are you saying? Bible whatever statement rakanaka iri kuti musaenda kune vanhu vanoita zvemashavi nemidzimu ava hatika ndiri mwari vane jealous ndiri mwari vane godo anditika iyo musaenda kunotsvaga kunobvunzira kumidzimu kana kumachii. I am a God who is jealous. Saka kana ndipanokuchikwa achidzokera imumbonoita zvemashavi mugozokuya ndapapi. SIS MELLY, but kuti mombe Chiredzwa tingati mashavere ndezvemashavere. Atinamboti mashavi Kola isu anuna musitowisanya nyaya matongopinda mawa ndichibvunza kweshe dai madzokera mukomenti chema bonoverenga zvanyoka zvitati address nyaya iyoyo amuna kuisa ipapa. Atinamboti mashavi kuti chiredzo zvakaipa chiredzo inga chikungobhadha kwawani atinamboti chakaipa isu tataura nyaya yekuti pane munhu angonyora mucomment section kuti Bible chero rinoti hanzi tangai mapedza zvemashavi inde padati tokumbira kona vhesi kuti wati Bible ndo pane nyaya yedu chete kuti tiwisisewo kuti Bible zvemashavi but tinoza Chiredzwa hati yekuti zvakesari kuna Kesari munowirirana nayo aiwa kuti Bible gives what belongs to Caesar. Yes, yakataugwa yakataugwa kuti zvainzi ipai chegumi kuchegumi dzoserai vana kuna Mwari nokuti ndokwavakabva. Vadzoserei kuna Mwari ndokwavakabva. Munhu akakukanganisira udon revenge mudzoserei kuna Mwari ndomuridzi. Amen. Pamwe ndikutaura zvinosutawo inini amen. Pamwe I'm saying also something that suits me. I don't know. But anyway, I see your topic yedu regai tidzokere kuzviredzwa. Regai tinde kuzviredzwa. Saka imimi guys mesa muri pano vanhu vekuregwa nezviredzwa imi muri pano andichika kose musiri kumbofonawo muchitudzo zvamakaitigwa zvakaipa nenyaya yekusabvisa zviredzwa izvi chimbotudzaiwo zvamakaitwa nezvechiredzwa izvi mukasvika pakunobvisa maona kuti zvinhu zvakaipa zviri kuuya reka tichinobvisa chiredzwa tinyatsonzwisisa. Alo Kola panyaya yechiredzwa chiredzwa chinofanirwa kubviswa. Chinobvisirwa ani? Kune vana vanochengetwa nana mbuya. Handiti unozvarwa kwaunozvarwa pamwe pane vana ava vekuti tinomitiswa kana kurepwa chaiko kana vekurepwa kana vana nababa vavo vekuti wazvarwa angosiyiwawo ipapo. Zvinoitika ndezvekuti mbuya vachachengeta muzukuru vamurera vagara naye hauna rudzi navo
munofanirwa kuvapa mombe yavo yechiredzwa. Makaita henyu mbuya makandirera. Hazvina kuti bhaibheri, hazvina kuti chinyi, hazvina kuti chinyi. Pane zvimwe zvinhu zvinongozvitsanangura zvega. Mbuya vanotendwa nemombe yavo. Ende zvinokuvhurira maropafadzo izvozvo. Koinda vasingambovhurigi maropafadzo achona. Kune vamwe vakatenda chaizvo na mbuya vavo kutotenga mombe todi asi zvinhu zvangosunga paupenyu. Chine makei vasingavhurigi. Vakatenga mombe, vakatenga mota, vakatenga chii, but it wasn't done in the proper way yokuti Chiredzwa. Vaitenga ma-presents. They were buying presents. Vanga vasina ku... Hello, Mirai call. Mirai. Hello, vakabvisa mombe dzezviredzwa. Is life going okay? Please confirm. Vakabvisa mombe dzezviredzwa and now life is flourishing. Can you please show us by putting my love and likes? Tuone kuti makawanda zvakadini. It doesn't mean kuti life flourishes. You don't pay for that for life to flourish. You are acknowledging mbuya vakakuchengeta. You don't kuzongo kora pekutanga mataura wani ngati zvinenge zvichikwindira pekutanga mataura musati matamba. Inzwa mainini. Kuzonaka kwazvo kunakawo kwazvo. Handiti. Asi zvinotozokushatirawo wese kana ukasa-acknowledge mbuya vakakuchengeta. Havasi mai vako. Ndimbuya. Mbuya hatisi kuti mbuya ngavasachengetwa. Ini pane nyaya yangu ndipo pachiredzwa. Kuchengeta mbuya vangu vakanichengeta, it's obvious. Ndinotovachengeta kana vakura. Vanotodya ndichivatengera zvese ndichivaita zvese ndichivapa. Pamombe inotsika apa ndopandine problem napo. Kuvachengeta, I'll make sure I take care of my mbuya kusvikira vapa. But pakuzoimombe. What's the difference? Handina kuti chengeta mbuya. Ndinzwisise. I'm not that. No prerogative. Kuchengeta mbuya. But kana iwe wakazvarwa namai vakakusiya vakuchengetesa kumba kwavo kuna mai vavo ukagara ukakura ukasvika pawave nhasi uchitaura pauri pachivhitivhiti zvauri kuita izvi usina kunotenda. Neni handikuusisa. Kona muri kundinzwisisa here vakoma? Hamuri kundinzwisisa. Muri kuva pane point yangu inini. Ndati mbuya vangu vakandichengeta nditi ndinogona kuvatenda nenzira dzakasiyana. I can even buy a house. Hani muri kunzwa? I can kuvatenda inini. I can even buy a car. Andika kwese kuvatenda. Ndiri kuti why specifically a cow? Pane nyaya yangu inini. Kuti ndinovatenda vakandichengeta mbuya vangu. I can buy everything else. Rewind Melly. Rewind mningina wangu. Pane munhu wakambonda akanotengera mota akanosiya akati ndo mari yangu yerora akapedza. Pamari yerora? Pamari yerora hatisivi hangu handichanambomu. Handiti itradition kuti kuchanotsvagwa matsvakira ekuno mafukidza dumbu mawati handito zvinoitwa. Why do you do it? Nokuti ndokurora kwacho. Ndokurora kwacho ka. Same thing nambuya vechiredzwa. Ndokurerwa kwacho. You cannot buy a car. But onai pane difference ndepekuti izvozvi hopo yevanhu vakagara panapa. Vakagara nevarume mudzimba tove nevana 10 kana kurogwa hapana. Vakangogara. Hapana chekuitika. Kwambuya uku handika konzi ndavati tikuvaitira zvese ndavatengera zvese asi konzi kana usina kutenga mombe chete uchaita munyama. Ipapo ndipo ndinoda kunyatsa ndione kuti shona iyi iri kumbonyatsa kufamba sei. Mbuya mai vamai vakoka. Ndizvo kureva ka ndikuvachengeta ndikuvaitira zvese handi asi ndozongodza kunzi zvese uri kuvaitira zvako uri kuvachengeta chaizvo vari happy. Kana usina kutenga mombe inotsika iyi kuenda nayo kuti munyama uri kuuya. Hazviiti because pavanga vakakuchengeta vari kutokuchengetawo. That's why zvichibhadharwa kuna mai vamai vako. Ende zvichiitwa muhama dzavo dzichizviziva. Not kuti baba vako varipo, baba sekuru vako varipo iwo whatever. Zvinotoinvolva nehama dzavo. Zvine ma-spiritual elements ari mazviri. So ahead kuti mombe dzinotaurirwa idzi. So ahead kuti mombe inotaurirwa. Wakachengetwa nemudzimu wausingatoziviwe usine inewe.
You were under an umbrella. Yevanhu vasine inewe. Ini guys, ini vakoma ndiri kuhwisai but handisi kunyatsa kuti klika mumusoro mangu ipapo. Ndati kune vanhu vakaregwa, vakanongwa kukukwa, vakanongwa, vakaregwa, vakatonogara nevarume. They are doing so well mukati meupenyu. Hapana chinonetsa. Why does it have kuti kwayo ukatsadai so uno kuti vange tiri kushona iyi ameno zvedzinza zveculture izvi. Hanomaona? Ameno zveculture izvi. But kwete vamwe vanhu kuti vakabuda vari kuZimbabwe vari vana vadiki. Vakaenda kudiaspora. Vaenda kudiaspora andika vakasvika kudiaspora vakatanga kuita zvinhu zvavo. Havana kumbodzokera kana kuAfrica mumbonoita zvinhu zvavo mukutaura izvi. They are just doing okay mukati meupenyu. Havatosvika pakuchembera. Hanomaona? Melly, you don't know what happens in people's lives. You know what they tell you. And you know what they want you to see. This is one thing to move and you talk. Never ever look at a book and judge it by its cover. You also kona zviri mavhitivhiti izvozvo. Maybe munotwa nehonye dzisingaperi mukati mazvo. Teachers, yeah, that's exactly what I'm trying to say pano. Zviri kunzi hazviiti. Kwazi unogona kuzviitako but still mombe inozongodiwa. That is my point exactly. You cannot say watenga grocery ndachengeta mbuya. Ndatenga hembe ndachengeta mbuya. Kana wakaregwa nambuya ukasabhadhara mombe yechirengwa hausati watanga. Mbedwe inangu neshona mushandiregerera guys. No, you listen. So this is the thing. As much we are all Christians, we believe in Christ. And vakoya kuzovhara zvinhu zvese and everything. And it's fine. But at the end of the day, kune vanhu vanokuchengetaiwo muri muna Kristu imomo handiti. Saka kana iwo ukadecide kuti nokuti ndakunamata handine ine zvakati, fine, good by you. It's okay. But let me tell you this. Munhu nemunhu ane mvelapi yake. As much as we want to refuse kuti kana nava Kristu tachinja, that's why Matthew achitaura pamusoro pegenealogy yaJesu. Yes, the physical element yaJesu, not the spiritual. For Jesus to come kuti amanifeste kwatiri, he had to come in a human form. That human form is respected. Muna Matthew. Kuti vatsaura kuti zvakadzorwa zvakadai zvikabva nekuna David zvikazobva nekuna Ningi zvikazobva nekuna why was that genealogy explained? Kana yanga isina basa? Kana mvelapi yedu kwatinobva kusina basa? Why did the Bible take all that long to explain it? Why did the Bible take long to explain that? Why is it kana uchinge warwara vanobvunza jini rako kuti kweni kune vanhu vane BP here? You pick and choose where you want to use your genes and genealogy. And saka iri jini rakakuchengeta harisi rako riacknowledge uriripe utende. Yeah. As long as it's three emotional blackmail, it's really right. No, it's not. Ufunge melika. Kana pane munhu angakudoti emotional blackmail mnin'ina wangu anonyeka. It's not emotional blackmail. Mombe yechiredzwa inoda kubhadharwa. Zvinonakira iwe, zvinonakira vana vako. Ukasaibhadhara zvichazoshatirawo nevana vako. Down the line, somewhere, ichabuda somewhere chete. Haina chaunobva, it's just mombe. Ichatengwa, yonorakidzwa hama dzavo kuti ndatenga mombe dzambuya iyi yechiredzwa. Pamwe mbuya vacho havasi munhu anenge ari Kristu anoitora voitengesa. Pamwe vatoiuraya. But the fact kuti vaigamuchira, she has acknowledged it. Kuti muzukuru wangu, dzinza ravo razvaacknowledge vana bhuti vavo vana sekuru vavabvuma kumele auya akatishuwa mbuya vakaitawo vakandirera. Mombe yangu iyi yekuti mbuya vakandirera. Mbuya does what she wants with that cow. Vakaitengesa votora mota mari iyoyo vonotenga mota. It's entirely up to her. But you have done what you are supposed to do. Okay. No, we are learning, Kola. We are learning. Unokwadzisa vana vako mberuko vana vanozokanganisika mberi kwatinoenda uko. Nokuti ichamuka chete mombe iyoyo yechiredzwa. It will come up at one point or another. Inobuda. Zvanzi zvanditoriwo mombe pachezvayo saka iyi mombe yacho ndoitenga nei. Mwari vanoziva. Iye ari kuti handitoriwo mombe whatever chake pachezayo. Kana moyo wake uchida chaiwo God makes a way.
God makes a way. Mukati make muchinzwa kuti shuwa mbuya vangu vakandichengeta. I really need to do this. Anogara pasi otaura nambuya vake, mbuya zvakadai zvakadai, ndinoda kukupai mombe yenyu, asi zvinhu zvangu zvakandiomera. Vanonzwisisa. All right. Thank you very much, caller. Sister Gaitinzwe wangu. All right. Bye-bye. Yeah, pakaipa. This show nothing. Hello, caller. Hello. Hello, caller. Hello. Yes. Sorry, Sis Melly. I think I should come off there and get on. Yeah, okay. Sis Melly, Nancy Caroline. Contribution yangu yakamira so. I think we overthink zvimwe zvino. Chivanhu chedu makare kare acho chaiwo chaiwo. Chakanga chiri in place to give us structure. Kuti a sense of identity and belonging. Zvinhu zvaiitwa zvakagadzirirwa kuti kune vanhu paupenyu vakaita seni nemi vekuti imimi munogona kundiitira chinhu chakanaka asi ndotadza kukutenda iwo. Saka chivanhu chedu chakanga chiri in place kuti kuita kuti vanhu ivavo vachida vasingade vaacknowledgewo zvakaitiwa naSis Melly. Nekuti kune vanhu vasingagoni kutenda. Aitawo chakanaka kana aitira vanhu vakawanda stereke vasingagoni kutenda atendwewo nekuti vaitoziva kuti kune vanhu vasingagoni kutenda. Kana tisina whether tiri kuvarungu whether tiri kunesu chatinoti chivanhu chacho pakashayikwa structure in any given setup whether mufamily whether mucommunity whether munyika mukashayiwa structure hazvirane zvakanaka. Saka kune vanhu vachatorasika nekuti hakuna structure. Ndosaka muchiona tina anonzi madysfunctional families. Nekuti family iyoyo haina structure. Zvichabuda mustructure imomo zvaakureva izvo kuti muchabuda vana vamwe vasingaroorwi nekuti havanombokura vadzidzisawo kuzvibata kana kusarudzawo mukomana anenge ari naye. Saka muchiona kuine mamafamilies ekuti havanombobvira vakateedza aidha chivanhu kana chikristu chacho. They just live their lives with a structure in place. Zvinhu zvavo zvise zvitoendeka. Saka let's not mistake certain things. Ndosaka muchiona mamwe macommunities aya akunzi these are advanced communities. Vakatotangawo vaine matraditions in place aiteedzwa. Asi zvavaizoita manje ndezvokuti vachifamba nenguva vaitanga kuona kuti no tradition iyi kai haisisiri compatible with the way of life yatakurarama. This is now too old fashioned. Ngatichizvisiyai tichiisawo zvinofambirana nenguva. Ndosaka akunzi ma-advanced communities. Vayawo manje vamunoona vamwe vatinotoshorawo vekuti vanongoramba vaine imwe tradition so iyoyo tradition iyo inogona kutosunga futi zvinhu. Nekuti mwana ari kufanira kuendesa mwana wake kuchikoro kuuniversity akutombosungirwa play kuti anofanira kumboenda oneta matombstone evanhu 8 vakatosiyiwawo nevamwe vanhu vakararama upenyu hwavo pamwe vatoita dzimba dzavo vakaita michato yavo vakanakirwa neupenyu. Asi asina ari kutonetseka ndiye akunzi aiwa pane matombstone 8 esaya ari kuda kuitwa aya akutoregedza kuendesa mwana wake kuuniversity nekuti akumboconcentrata kuti matombstones aitwe. Matombstones they are there for us kuti tirambe tichirecognize kuti ningu wangu akararapa. Simple. If you look at vana vakarerwa mune dzimwe nzvimbo dzekuti nanhasi hakusisina kana munhu vana ivavo potentially they're having the time of their lives vachiita upenyu hwavo hwakarongeka simply because vakangowana structure. Pavakamborerwa pacho ipapo pachine vanhu paive nestructure in place yairatidza kuti ngatiende direction yakadai ngatiende direction yakadai. Saka kazhinji kacho ndamboisa mumacomments an example yekuti rimwe gore ndakaenda kumba chida unoita tombstone amai vangu ndikanzi aiwa unofanira kutanga wadai waenda uko nauko apa ndakapreswa netime. Fortunately sekuru vangu is a very understanding sekuru vakangonditi mwana wangu chakanaka achishorwe ende unoita zvaunofanira kuita.
but pandakazoenda paguva iroro ndakaona maruva andakasiya inini 4 years before akaoma kuti papata guva risaoneke nedust because takanga tasiya tangoisa chisilebhude kuratidza kuti hapana kana hama kana yekwamai yakambenge yasvika paguva iroro. Inini kudai ndakangoenda kumba ndakangosweta tombstone rangu ndakabuda hapana imbozviziva for 10 years kuti ndakaisa tombstone iroro. For sure. So ngatidzidzei kuve nemaminds anoprogressa as we go through life and make those adjustments. Kurespectana kwakanaka chaizvo, kutenda zvawaitirwa nevakuitirawo kwakanaka chaizvo. Matraditions edu even kuroorana sismeli kuri kuitika mazuva ano kwekuti vanhu vakuchajana ma20,000 pakuroora. It wasn't like that. 50 years ago vanhu 5 cents votogara vose votochinjana pitikoti musikana topa pitikoti murume vototora penti yake topa mukadzi vakuti nanogara. Exactly. Iyoyo structure iyoyo yave in place kuti 1 murume ari kukuroora aonekwe kunzi zveshuwa ari kurespectawo family yako nekuapiyawo pamberi patete pamberi pemadzikuru apindawo mumusha aratidza chido chake chekuti tinoda kuumba ukama. Then as time went on vanhu takatanga kuona kuti unogona kutongopfuma kahwani ukatotenga GD6 nemari yemwana yekuroorwa. Amen. Vakutoplana ipapo. And then takutoplana ipapo. Anti muri kuona. I've seen vanhu vakamira against certain greedy people vakataura kuti no, we are not going to do that. Inini kana musingade isusu takutongoenda amai baba kana ani vachida kuchipfukira tinozongozvoonawo pavaita sei pavapfuka votoita head vote hapana chatakambona chiitika kuvanhu ivavo because vanhu ava vanenge vachida kusungira vanhu play ava vanenge vakonzeresa kuti respect yavari kufanira kupiwa ichienda out the window nekusanzwisisa. This is why muchiona kuti upenyu hunoramba uchingotenderera vanhu vachingotendera panzvimbo imwe chete nekuomeserana. Ndinogona kutokuplanira kuti uyu meli uyu ndoda kunyatsomeka sure kuti andinamata ende ndinokusungira zvinhu ndichingokudza kuti meli wotombodzokera kuSouth Africa woteedza channel chaiyo wotanga wafonera mukoma maichido wozofonera nhingi wozodzoka nekuti iwe wangouya ukangondisvika handisvikwe like that. Munhu haasi kufactor in kuti imari madays ekubasa awatora chii zvinhu zvakangowanda magariro atiri kuita mazuva ano asi munhu anokudza kuti dzokera ugodzoka. Saka contribution yangu yanaida kungoita yekuti mastructures they were there kuti tive nemacommunities anofunctiona properly. And those structures are good kana achishandiswa zvakanaka, but they become bad when people have bad intentions. Zvemablessings chaizvo ka mablessings anotongobva kuna Mwari. Amai vane utsinye chaivo vakashibvira mwana ka hazvimboreva kuti zvavari kushichidzira zvinoitika muupenyu hwemwana iyi. Mwana iyi anogona kutobudirira nekuti the ultimate blessing comes from God. Asi Mwari muumwari hwake just instructs kuti tinofanira kurespecta vabereki vedu. Asi ozoti futi in the same Bible ime vabereki musatsamwisa vana venyu. Because Mwari aitozviziva kuti vamwe vabereki vanogona kutsamwisa futi vana vavo. So if you look at it, it's very balanced. Whether it's biblical kana kuti munhu kuteedza chatinoti chimanhu chacho, it's very balanced. Kwese the purpose is the same. Ndo zvanaida kungocontributa. Thank you so much. Right, thank you very much Kola. Thank you very much Kola. Thank you. Manzi na Kola vanhu vakuda kuita vachida kudiveta, so kuda kuita kaugiridi mukati. Kudhara zvinhu izvi zvaiitwa but nenzira isina kunyanya kuoma kudai, zvaiitwa in a modern way. And zvinhu zvaenda zvichiimprova nekuchinja kuri kuita zvinhu andika, but ndokapenda kemainzwa tichiri kungoramba takangobatirira pakungoti ende iko zvinezvi even nekumaroora chatombotaura nyaya yevamereji siyo iyi, nyaya dzemalisi ari kuuya mazuva kuti unodzionawo sei. Hakusi kuda kupfumira pamunhu here, kuda kutopedza nhamo dzemumusha menyu nenyaya yekuti
rora tichadzoka nayo timu yadzokuinzwa handika timbotaura right saka guys pane mwe achida kutaura nyaya dzechiredzwa but tadzidza truly speaking tadzidza hedu tachida hedu kunyatsonzwisisa tichita naro pose chida kunzwisisa hanimona but samwe somehow tadzidza kuti kwai chiredzwa ichi chinokanganisa zvakawanda chinopiwa munhu kwakachengetwa kuya kwana mbuya vana mai vamai kana sekuru kwamasaidhiri kwamai ndokwachinobhadharwa kwababa hanzi kudzinza rako hanimona sa uku chinotoenda hanzi it's a way of saying thank you saka ini panazoita hangu nharo ndipo pekuti kana iri a way yekuti thank you why is it supposed to be only a cow why can I not buy even a car for her zvikanzi tradition is tradition nokuti kwakagara kuchingotanga kunzi kunongoenda mombe saka kunzi wangoenda mombe ndikati kana iri a way of thank you I can buy her anything chandinoda because it's just a way of saying thank you handika so but anyway it is what it is we are learning hello yes kola muri sei ndiri right muri sei mushe takamirira kuona right hatisi kunyatsokuvanzwa saka anyway kwanzi tradition kunongodiwa mombe chete ndodzongodiwa kudiwi chimwe chinhu kunongodiwa mombe saka kana wakanga wainisa mari guys uchiti ndikuendesa mari kwai mari haikaundi panodiwa inotsika nemakumbo 4 mombe muchitotanga unounganidza mari yemombe futi munotenga mombe moenda naayo kuharare kubhorodho muchitinha mombe iyoyo kukukola halo Smelly. Yes. Okay, inda ndiri kutodzidzawo ipapa pano kuti ndine issue yangu iri kutondinetsawo yekuti ndakachengetwa nastep mother. Saka mai vangu vakashaya nditi chiri mudiki ndobva ndazosara ndichigara nababa vangu nastep mother. Step mother vakanga vachirorwa nababa vangu vachizoti munhu ane vana vake but tazoti takura tavawo kunze kwenyikawo ndakazonzwa kuchinzi step mother vakazouya kumba baba vangu vakazoshayika pavakangoshayika baba vangu ndopatakaparadzana step mother wavachiendawo kupi kumusha kwavo wese chisarawo cheipamba pababa vedu vakazonzi vakauya indiri kuno kwandiri hangu vakazonzi vakauya vakatanga kuridza mhere kuti mwana uyu haangambondikangani zvakadaro ndakamuchengeta saka hapana chinofa chakaitika chakanaka mukati muupenyu wake kana asina kutanga andiripa anofanirwa kuti andiripe ndokuti zvinhu zvese zvigoendeka mukati muupenyu wake saka indochiti inini ndofanirwa kuvaripa chii nokuti munhu uyu akauya pana baba vangu achiziva kuti munhu uyu ane vana vake saka chandovafanirwa kuvaripa chii inini ndaidya sadza rababa vangu ndandisingadyi ravo ini asi raibikwa raivozve vaida kugezesa vachikuchengeta handinambobvira ndakagezeswa handina kugara navo ndava kugezeswa ndaitozvigezesa ini chero kuwacha vangu vasingacho ere vaitoti iutrita futi saka handizivo ipapapo kuti inono nditoriwo nebhitanesi navo handizivo kuti vatengere mabhulompoti unoziva mabhulompoti aya zvaiswa pamabedroom divider zvimambwa 3 chinoti chimbwa chihombe chidiki chepakati chiya wotengera nemandiro maplate ekangwa aya aive nefishi mukati akaita kabrown so seti yemaplate mabhulompoti ako kana kuti seti yemateacup wotenda usvingubve hongovatumira kuti makaita basa makandichengeta makaita enyuwo vasendera vatende what do you have to lose ingotenga zvaunokwanisa kutenga iwe kola uvape izvozvo kana kuzoudza nekubeti pamusoro wotumira vape usiyane nazvo vanogozouya vachiridza mhere zvamboyayo kuita sei vape kana 200 pula inokwana vape kana 150 zvaunotenga zvinotokwana vape usiyane nazvo vatengere mapambusa ako mupepustoitika zvinhu zvini inda ndichitooma musoro chaiko brother wangu akatondudza kuti aiwa ingova ripa indindaenda ndiri kutooma musoro saka ndichiteererawo pano pachirongwa chenyu ndatoona kuti zvimebhindihadzisi chiredzo chari kuvapa uri kungovatenda chete kuti makaita makanichengeta ndiro dzako dzakaita brown kabrown dziva kuti dzivakandiro idzi dzaive nefishi mukati dzakaita kachibrown so
Dzichiripo kukanana nawo. Ukanana nawo dziripo dziri dzakadaro so. Nezvimabhlombo chaiti chimbwa chakakura kudai kwete chimbwa chimwe chiri pakati kudai kwete chimwe chimbwa chidiki chakati. 3 wosiyesa mubepa rako woti nechikajira kako wovasendera kuti makaita henyu mama vakatichengeta aiwa zvinotendwa takaenda wovasendera kusiyana nazvo kutenda kachisi Chiredzwa pandoenda kumbapa kuti ndingogadzirisa alright kola iripo. Thanks, all the best. Right, ngatifonere sisi vangu vabvira kufona tinzwe kuti vakuti guys ungatosora chitoneswa nemunhu. Hello. Hello, Kola. You're good advice, chaiyo. You're good advice, chaiyo. Zimai mwefonere kumasitudio atichakunzwi. Hello. Hello. Inonzi good advice chaiyo yawampa. Haudi kuzvi because mainini vakurakidza kuti vane mweya wegodo kumwana wavo. Zvechiredzwa havana chiredzwa chavanoti vakarera mwana because mwana anga anopa mababa vake. But sekutaura kwawaita usapa munhu an opportunity yekuti akukanganise. Just iye ngaabvunze kuti vanodei nokuti ndiro idzodzo dzisasvika zvikanzi handidzi dzava kuti vandodziziva dzine hove mukati dzine fishi mukati ndodzodzirarava vadzidi kuti iva ndombotenge kuti vari kubhadhagwari vari kungotengerwa sepresent. Aiho iye ngaazive kuti vanodei kana kuvatsvakira outfit chaiyo. Munhu ari giriti anokuya kuzoridza mere kuvabvunza tinodei unotinoda mumbemberi. In fact kana akavatengera maybe idzo poto dzako idzodzo neoutfit akavatengera poto idzodzo neoutfit yake ava vasive kupa mari nekuti maonero andachovakashata vanotora mari iyoyo vakaenda kana kuno vatengera gumbezi kuti zvinhu zvake zviwire mudondo vavatengere negumbezi vanovapa nematomiko anovatengera outfit gumbeze ndiro dzine hove pasi nezvinhu zvake izvodzo unotenda kuti thank you mai for kundichengeta but hachisi Chiredzwa. She cannot claim Chiredzwa. But munhu ari kungotsvaga an opportunity yekukuvadza mwana which is not nice. Chete ngavatengera indise hayo ngavape kuti anobvei chekurusa hana chaanombobva ngavape vakazvonombeta mariko zvovareva kuti hazvitombosviki kana 150 pula hazvitombosviki ngazvinde otanga vanorama upenyu hwake because mhere yavakanoridza iyoyo kuda kukusumudzira mhepo inorevei inomusumudzira mhepo mhere yavakanoridza vati yo weka nemaiwe zvavari kusumudza ipapo vari araundi vanotodawo kumukanganisa vatoinzwa mhere vachatopinda nomumhere yaapinda namo imomo saka iye ngaangogadzirisa zvawareva wamupa advice yakanaka zvekuti ovapa zvavanoda vakabvunzwa kuti vanodei inoti vangati vanoda zvakawanda kepi inotoda zvakawanda inokudza kuti ndiri inokutokudza kuti ndoda mombe nhatu dzinotsika kuti kutoita sokuti kutoripiswa vari nhundlireka ngaangoti kakanyarara atingakanyarara otumira sekuru vake sekuru otumira nebamunini vake kana vatete kana ani sekuru amheno kuti vanosvitsa kuti makaita basa takapiwa nemwana kwanzi makaita tonzi vanozviramba here chete aiwa ngasiyana nemwanagasapa mari noti akapa kuti mari vanoigadzira akapa mari vanoigadzira ngasatombopa mari ngavape zviri zviri zvachose ngavape zviri zviri chokwadi. Thank you very much Okoma, thank you. What an interesting topic. But anyway guys, tadzidza panhasi tagumira pano netopic yedu. Ngatisangane mangwana tichitaura panyaya yeroro. Mangwana ngatisangane zvakati tichitaura panyaya yerora list ratiri kuona mazuva ano isi nerora chairo chii chinombonziwa nano chinonzi rora chii haisi union yevanhu 2 here zvekuzobvisirana mari izvi hazvisi zvekungoti paroda kuti paumbokama here sei taakunonyora vaprado pamalisti yerora apa munhu anenge achinzi ari kunyorerwa prado iroro list reprado iroro rinenge nema$10,000 haana kana neform 4 orefu chai hana chero dai akave neform 4 chero akave nemadhigiri ndo paungaisa mazirista aya mwatoona panapaya toda kuziva chinonzi vabereki toda kuti mangwana muve pavabereki mudzidze kuti hamusi kutengesa vana venyu nokuti makuti kunge mutotengesa vana kuti kunge makutotengesa vana venyu cheko chaiko baba vane vakatemera ndiri kuda iphone ndo painonyogwa ipapo ende unotonoya nayo animaona chii chinonzi rora
hembe dzakafanana dziya zviya mene whatever tozodzidzawo mangwana kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei vabereki vachidzidzawo kuti kurooresa mwana hakusi kutengesa mwana because vakawanda makufunga kuti kutengesa mwana hakusi kutengesa mwana handika. So guys, ndine good news pano. Good news dzekuti mwana wataitsvaga we14 years oya akawanikwa. Mwana katinda ndichange ndafonera macho ndimbowa kuti vari parifurere tifone tiwe nyaya mwana uyo awanikwa. Guess kuti awanikwa aripi mwana uyo? Akatiza kuenda kushelter ndokwanga ari. Riri muziso wako ngona changanaka ari muziso wako kuti unoda undirisa chiremerera tineza There's message ndakuona pamagetsi avainda. Pamagetsi avainda. Yes. Mushe uripo. Ndiripo uri seiwe. One. Since like one's one. Ndoisiva kemiacho but iye aitokushema chemaonawo futi one. But ndikukudzawo kuti aichema nawo hati ndikukudza but mira ndikukufonera manje mira ndikufonere manje ndikufonera manje mai havasi kupindura guys. Yapinda retoni kunzwawo waonzawo kuti kudii kwanzi ikosi kudii aiwa pasi kutagwa zvikosi kwadzipo zvedu chinza anine chikutsvagira here makosi acho mosvora futi nechikutsvagira ika anime muchindinetsa kwai pana rogwa mwana wangu I don't want mombe yeumai ndinoda iPhone 15 Pro Max inenge yako kude kwane iPhone 20 haisi kupinda mai mwana ndichatudzoka naye mwana wemunhu yakafa mwana wamai vaya vekusiya mwana kuCape Town vaya mwana vekusiya mwana kuCape Town vaya mai vaya mwana waya awanikwa ari kuhome kwanzi father diary havasi father diaries awanikwa ari kuhome. Mwana akanga akatiza akaenda kuhome. Pane nyaya guys, pane nyaya. Regai nditangira tsvaga mai ava first. Pavandifonera vaine mwana vanga vaine vanhu asi vatobvatisa mwana kuplace of safety. Mwana aitiza baba kumba. Pane nyaya, mwana aitiza mudhara wake kumba. Saka ini kana ndavabata ndaisa message but asati yadeliver ndinotora kufona high school I think magetsi hakuna. Kana ndavabata ndodzoka navo palife because ivo varitoziva kuti feedback inopa kudzoka kuvanhu. Hanomaona asi mwana ari right anga akatiza akaenda kushelter. Mwana ari right zvake. Zvizhinji muchazozviwa, zvizhinji muchazozvinzwa. Gerai zvizhinji muchazozviwa. Ndatovati ndikati mwana yai mutoenda naye asi kutosisiya I think zvinenge zvatoinvolva like amene tigozunza zvakawanda mene igozunza zvakawanda haisi kupinda fona ingoti calling right. Ndisaka mudhara ainamba kuya pacall paya Leonora mudhara achiti ngaaedwe mudhara achiramba kuya pacall achiita sokuti network iri kunetsa achizata nenyaya dzake mudhara. But anyway guys, ndokubata aika kana vangondibata mai vaya ndongoya navo chete kana hello
kana ka 10 minutes live muzukuru wangu ndofunga kubhekana mai ari woga musitting room pamakatuni apa anomaona ndofunga ari pamakatuni apa ari woga kubhekana mashana tatovata pasofa menu saka mwana ari right mwana ari pari right saka ndokubatai guys musaenda sisi magendo kufonera izvo so guys don't go ndo kana achinga awanikwa ndodzoka mungona na notification ndodzoka nditika muve neusiku wakanaka.